Oh yeah. Hi guys, morning, Marara boy here. Ndikutozama kuti nditsvage pekumira foni yangu guys, ini ndichakarara. So, munoziva problem yaya yekuti unojaira kumuka time yaujara kumuka everyday, chero chinoitika yekuti time dzandajaira kumuka everyday ndo dzandozongomuka. Saka ipapa pandiro ndombochila ndakadai ndichitsvaga dzimwe hope nyuwani, because yai awati muri right yesilate denera. How are you? Please hide me. Ndaona post yamaitira vachimirana nomwana wavo zvakanaka chaizvo. Bruno zvinoitina maititi takatoitaura nezuro isu mimi takaitotaura nyaya iyi nezuro tikatopedza isu. Oh. Right. Guys, hello, morning, guys. Can't wait for my birthday. Rikorini, mangwana Grace, happy birthday in advance. Shati kazokanganwa ka aditua happy birthday in advance. So guys, maona nyaya kumuka kubasa, uchinda kubasa every day na 6 o'clock. Kandomuka na 6 o'clock makuseni. Saka 6 padzangu kuti ngori guys, hope dzangu dzabva dzapera. Muri kuona. Izvozvi ndiri kutokoka hope nyuwani ndirimo. Ndakatovata zvangu. Ndakatovata ndotsvaga hope nyuwani guys ndiri mumachira umu, because hope dzapera. Apa unenge uchida mboti zororei, right? Hanzi na praise, to be honest, social media is now toxic. Tikasapa ngwarira sasa vari pabasa. Ndosaka takati ngatitaure nezuro tipombonoke zvedu nhasi topedza nadzo tisiyane nadzo. Titi edu dzimwe isusu senge sedu kutaura chokwadi guys, ndakudzai kuti kwava nechinhu chakanzi content monetization. Saka unongodarika zvako hauzvitori serious, ungodarika uchienda hatizvitori hedu serious kana kuti chi. Yesi maiguru mesi, muri sei marova, muri sei kuri sei kumba nemhuri? How are the kids? Right. Saka guys, ndauya neupdate yekunhingirikiri yekugurure. Saka semunhu anga achingoscrollawo kuseni kuno nchingotasa kuti zviko zvikuitika, nditsvaga hope. Hani maona kuti ndimborara kana zvimwe 3 hours. Handiti maona ndione kune update yandasangana nayo, ndabva ndabatikana ndikati zvakaoma, kochiko chiri kuitika. Hani maona zvabva zvandibata. Hey, but guys, anyway, gaititaure hedu idzi tinzwe idzi detoxicity dzepasocial media tingadzipedza here, idzi tingadzikwanisa here, ndo zvinenge zviripo. Zviri kwauri wega kuti munhu unoda kuzodini kana kuti unoda kuzodii nayo social media iyi. Kuna mwana tobva tozoitora serious kutoteverera nekutokuteverera pese nekutotevera nekutoteverera necomment chaiyo. Kunoti munhu yatori invested musocial media zvokutodaro. Tiri pakufara isu guys, musiyane nesu ende murege kutudza zvotwa masera chi. Tiregei tipombonoke isu zvira kuita sei. Suka haana kuisa age restriction pano, havana mboti ma40s achadiwi, ma50 achadiwi, ma60 achadiwi. TCA tipombonoke. Da mumbofi makatudzira zvokuita pano. Imi vana vechidiki, indai munoshanda mutisiye isu. Indai kuchikoro mutisiye isu. Leave us alone. Right. Guys, onai ndasangana neupdates regai ndikuplayere. Ndandi ndindokupai maupdate. Ndindokupai kati mudiaries ndimopuwa maupdate neni pano kana ndasanganawo nazvo. Miretioni. Ndaperegwa guys. Ndahoperegwa manje. Right, mirai.
Right. Right. Tererai munzwe guys. Aiwa praise handisi kureveyo, handisi kutoreva hanguyo. Tererai munzwe guys. Tererai munzwe. Munhu uyu wekuguruve uyu anenge ari kufukidzwa kuti ane mushonga guys. Anenge ari kufukidzwa kuti ane mushonga munhu wekuguruve uyu guys. Nokuti nyaya dzekutaurwa panapa handisi kunyatsodzvinzwisisa. Ani maona anenge ari kufukidzwa kuti ane mushonga, saka kana zvino paine mushonga mirai munzwe, kana zvino paine mishonga handiti maona, saka anobatwa sei naimi guys. Ini chekutanga ndoda kutanga ndachallenge handisati ndataka kuplaya zvinhu guys pano. Mondiregerei Team Diaries tati nhasi tiri kutendeuka handiti musi wa 31 mangwana totanga zvinyuwana edu tichiita edu zvinhu zvakanaka zvasi. Nhasi tombodini, tombotanga tambotaurawo sanhasi 31 tichivhara gore. Antika I hope Mwari vanotichengeta tipinde muna 2026. Inoda kutanga ndachallenge guys maprofita andoziva. Ndichadara nemazita haisi vhaire dzinosevesa here. Guys, ndoda kumbotanga ndadedza maprofita ane mukurumbira muZimbabwe nemazita kuti abudikire kapa kandonguva dzekubudikira vachiprofita kuti munhu akahwanda papi. Handitika votungamidza masoja nemapurisa pamunhu chaipo paari. 9 tinogoshayiwa sei kuti munhu uyu abatwe. Ivo maprofita everyday nen'anga vachiprofita kuti munhu aya chinhu chakati bhora riri kuzobuda so wakazomboreiwa nanhingi wakazomboura pakati. Tinogoshayiwa seiko apa panguva inoika? It's your time to shine maprophets nen'anga. It's your time to shine. Honestly speaking, this is your time to shine. Tongoita wakaviolence ekunosemesa kekupedzisira asati apinda zvedu muna 2026 naye eni pane chakaipa here ipapo. So guys, ndoda kuti mutege vanhu vamunoziva maprofita aya ari kuuya pasocial media achiprofita achitora mari achiti iwo vanoita zvinhu zvekuona, vanoona zvinhu zviri pasi pemvura handiti maona nezvinhu zviri pasi pechii. So aiwa mo hatingati hatina zvemaprofita isi tichivaona everyday zvevasikana kochiiko imi tichivaona daily. Saka tinokumbirawo nemweya waMwari nekuzvinipisa maprofita, please come forward. Prophet Miracle po tinokumbira kuti mubudikire mudikire vauye vadini mutiudzewo ana profeti mazita nchafa ana profeti Baba Masango apakapa. It's your time to shine. Maprofeti ndivananiko Prophet Oracle maintenance zani maintenance. Prophet Oracle Montelos maintenance. Wedu wetati kukumbira kuti dai manga vachibudikira pachena mubatsirewo vana veguruve zvinhu zvifambe negwara. Tati kukumbira kuti mubude Prophet Fred mubudikirewo panguva yakadai sana Passion Java panguva ino iyi ndio nguva yenyu yekuti mutaridze kugona kwenyu. Nokuti panguva ino tara chokwadi zvinhu n'anga dzisedzedzana sekuru Bhutsu Mutanda, vana Bhanda, vana Sikafera, vana n'anga dzosedzedzana Prophet Mudungwe mese. Batanai panguva ino mukabatanidza mweya yese yamuinayo. Animona mukabatanidza mweya yese yamuinayo. Right now munhu anoswera anongwa. Munhu anoswera anongwa mukabatanidza. Ini ndinozviti ndinonamata ndamboti ndoprofita inokambondiwa ndichitaura zvokuprofita muri yachava. Wakambondiona ndichiprofita, wakambona ndichiti vanhu yaine mari mundipewo panapa. Ini kana ndichinamata ndonamata zvakanangana neni wangu zvangu ini. Wakambona ndichikunamatira ndichikudza kuti uyai iwewo zvinhu zvako ucharogwa. Wakambondiona ndiri muprofita ukatonzi taura vanhu vanoprofita apa kana kuti ungatoisa msisimeliwe. Ini ndinongokudza kuti ndine zvandinobelieve. I believe in prayer. Simple. Hapana pakambowa ndichiti uyai nemari muzodai. Tikutaura maprofita ari kushanda pasocial media apa ari kuita mari achidai. Iwo nechaunobelieve kuda uri munhu wechivanga kana kuti uri n'anga handitika. Asi hatingakunongedzika kuti uya nokuti asatambokuona uchitaura kuti vedu ndazodai. Tiri kutaura vanhu vanotaura
hanzi yakati ndoda kuzobatwa aiwa kanga vachinongedzerazve pane mhondi kuti apa imhondi yonangwa ipapo vonotora mhondi handi ndizvo here kungonanga kuti mhondi iri apa voenda kuanditika ndozvatiri kungotsvagawo panguva ino kuti mhuri yezimbabwe wane rusununguko nokuti hapana guys hapana kumira zvakanaka hapana kumira zvakanaka pari blank because ndakarara animaona saka kukumbirisawo vese nen'anga dzese dzedza dzinofembera ava vana tembo imi vana tembo munozviti n'anga dzeguruve chibudikiraika budikiraika mubude apa mutiudzewo kuti munai masoja ose mapurisa ose angatogwa unokandwa kuguruve uko shuwa kunzi vagare kuguruve imi muripo zvinhu zvingori so simple kuti mukabatana mweya yose mukaipata nzapa munhu anoswera anongwa guys maprofita abudikira iwo nen'anga please yewo pasi kuti mhondi iri kupedza vanhu animaona tokumbirawo kana tazotaura mangwana tichitaura kuti zvinhu zvimwe zvine zviri zvefeki moti kwanzi totaurisa ipi apa panguva yakadai kapa ndo panodanhingikiri pari kuda kuti munhingirire mutaridze ukuru hwenyu right. Pane audio guys yalika ndichakuplayera ilo audio yakalika vamwe vakainzwa vamwe hamuna handitimaona kuti munzwisise kuti zviri kufamba sei kunyika ikoko kuguruve kwavari uko teererai munzwe. Vatomboita zvechimondoro vane mondoro imwe tangira kumberi sei chinhu wacho vanenge ari kuchinja kuti ashumba kana shiri bvudzi nhano dzaari kurova dzacho ari kurova 4 meters asi munhu ari nomari esvikiro re izvo vanhu vacho vari kuraya vachikadzi ari kubva arepa nyange ka6 months kaya akarepa anosiya akuradzika akakukudibira pasi otokuita ngori muguva chaivo musoro otarisa kumabvirizuva makumbo osiya munhu wese waari kuraya anosiya muradzika akatarisa pasi okurepa wedha wakaita sei okurepa akaipa kana mwana wamatema uyo akasiya akanga ari vhijini akabva aita kuborwa nechimuti chako ndobva arara naye but pari kunhongwa manje timu riri kumupa chikafu nechichichizwai rimwe rakatorwa nezuro kwatsenge kumondoro kuzasuku ndozvino kuna unyanuku hayo vari kusenzwa kumwana vari kusenza hatesi tanguva masivhireni hapasina uniform nezuro vakamhanyiswa muhuro yamwari womoshuwa vakamhanyiswa but hanzi akangodhisapeya anongodhisapeya kunge shiri pamberi apo speed yacho mukamuti kwei panapa pakuenda apo within 5 minutes munomunzwa kuti atoka magwenyo netsoka anofamba hayi akaipa kuti atakamuita wele bcause paanenge asvika atsvaga chikafu pashopa like pedu paakanoka apo ma4 ne-am tsoko yake yakayambuka pabridge pane mavara apo saizi yetsoka yacho kano 16 size ameti ane tsoka size ane bhutsu size 16 chaiyo pama pacho anobutsika nezvigunwe so kuti ange shumba kunge hamene unoshiya kuti chirudzi kana anogona kupfeka bhutsu 1 inodhinda zvidhindo kumberi chete naipata rakabvaruka so hayi network yakane network ane vanga vachimupa network yetelesoro achimisira airtime because vakamuseja machini acho aripo intelligence dzese dziri vakumaneswa aripo vaona timu remasoja rataito director dziri kuenda pahuroma mudai herikoputa ichangobva kusumuka apo yange yamhara tavaripotera saka manheru takazofonerwa kusvikanzi ari pasambiringa pamondoro apo apinda muzumba remondoro ndokwatazonorara iko kuti akadzoka masoja akarara kunoko omwe akaenda kuberis aona kuti kuno kwapisa kumhiri kwesoko ndobva ayambuka mutsviti abva ati kuroyal bucks saka chinhuwe yange yakamaundoni kusaidi uku mangura area yese nesomana muzambia uku rafungora yakamaunda kumhiri uku but pakutomboitwa zvechibhoyi because haasi munhu wokuti unomubata nokumhanyana kupfuura unopfuura mhepo kana kumhanyisa apa vari kumhanyisa mhepo anochinja mene mushonga wekumozambique kana mushonga yekupa nembuya yacho yakabatwa mbuya yacho iri mumapurisa umu mbuya yacho iri kumapurisa izvozvo chenso apapo ndepedu apa pa10 of berries ndopa prasbed pamutizi apa tine shopi iri papapo ndopatiri kutokemba nemasoja ndopa central point yekuti vanodispatcha vakananga vamari kuberries
vamwe vanogona kurwa vakadai so nebergina road vakananga vachiwanza marara kana magaya kudai so tinotori nawo totori nawo tambo yapa mudhindo kuzovatengera doro apa havaneta varume havasarenda nhasi tambo vatomboita zvezvimhondoro vane mhondoro imwe dzaana nyamuseve nanani vanga varipo ipapa mhondoro dzaa dziri kusaidi vachitobatsirwa nezvemweyo mhondoro bcause ndakaudza kuti nyika yanafanaka inei kana iri mwana wache uyoyo ndiwo afanakawo futi vache zvitsaiwa ndivo vanatsenga ndivo vananyagushe ndivo vananyamaka ndivo vanani ndo vari zveguru vacheyo saka pane zvavakakanganisirana muzvemhondoro izvi but yamhora ibhozi yabata ropa asi mishonga yawe hamwe munhu upenyu hwakanzi wanga uri musango akaperera grade 4 muchinda uyu but vanomuziva vaimuziva nokumhanya wanzi anofamba izvo ndezvane zuro izvi mapicha ane zuro na10 o'clock makuseni anti muri kunzwa guys nyaya iri panapa muchinda uyu kwanzi anofamba 1 chekutanga kumhanya 2 ane vanhu vari kutomupa chikafu kana ndimiwo guys ane vanhu vari kutonzi ari kumupa chikafu pana mbuya vari kunzi kune mbuya yacho yabatwa hamoti mbuya iyi ndo yemushonga here kana kuti imbuya ipi kwai kune mbuya itori mukastodi izvozvi yakabatwa saka anti munoona kuti nyaya iyi yakaoma sei kwanzi anongomhanyiswa kubva pano kusvika apo obva atodhisapiya kwai kuti anoita kunge shiri kana kuti kudii kwai zvokuti masoja atambura kuguruveko kuda kuti umushute kudai soo unogona kutodhura munhu asiriye ende anotoonekwa osiya signature ende ari kutopinda mudzimba muvanhu imomo apa hanzi ari kutotumirwa mateleso maairtime ane vanhu vari kumupa mateleso maairtime guys saka ndoda kuti muchinyatsokuona takambotaura nyaya iyi yekuguruve pekutanga titi zviri kufamba sei kuti munhu 1 anganzi asi handimanzwa kupedzisira kutaurwa nemuchinda uyu hanzi uyu mwana uyu hanzi iye anonzi zvitsva uyu hanzi zvitsva hanzi even vabereki vake vaigara musango ndo varidzi veguruve kwanzi kune kukanganisirwa kwakaitika hanzi mbuya vaigara navo vaigara navo oright kana vanhu vachipawo nikiri vachipawo mhonti yakadai iri kuuraya vanhu iri kurepa ani mazoti akarepa mwana ne6 months ari kurepa vanhu kudai so vachimupawo chikafu munhu akadai guys toti zvinorevei kana vachimupa chikafu munhu akadai so ari kuuraya vanhu kusvikopukuta imba yese kusiya avharisa madhoo vanhu kune mhuri inenge chimupa chikafu kuna umwe ari kutomupa airtime kuti agara ari paleti handiziviwo guys ndiri wrong here but kukura kwatakaitainza kuchinzi kunana guruve inzvimbo dzinoyera ndosaka kune makomo nemapako ani mazoti hanzi anopinda mumapako emasvikiro andimaona takura kuchinzi hanzi kune inzvimbo inoyera kunoyera zvekudaro saka ndisingazozivi kuti hanzi kana vachiti hanzi isvikiro ringaita zvekurepa vanhu nekubaya vane zvitanda here kurepa vana nekuuraya vana vadiki vasina mhosva haminoti svikiro ndozvarinoita here handizozivi hangu papa handidi kutaura ndisingazivi I don't know kuti svikiro racho rinozviita here kuti rinouraya vana kana kuti kudini because apa vanhu vashungurudzika guys vanhu vashungurudzika takambozvibvunza pai tikati uyu munhu yaringe achibikepi zvokuti tinoti panobikwa kakana ari chigara musango guys panoiswa moto panotoonekwa kuti pane smoke iri kubudapo vonomubata but munhu yanotobika munhu yanotodai munhu anotoita zvese haba iko zvino kuri kunaya everywhere anowanda pai pekuti habatiki muri kunzwa kuti masoja akapararira kwese ari kwese masoja ende hanzi ari kuramba challenja ari kutaura kuti ndichakupedzai ndichakukuyai kulisti rake iroro vamwe vari palisti vanga vari palisti pai vakabviswa munzvimbo nehama dzavo vakabviswa munzvimbo nehama dzavo vakaiswawo kunzvimbo kurisefu but panguva ino guys ndo nyaya iripo anotori neredhiyo inochaja ane sola tutora vanhu arifamba nesola hesi masivanda tutora vanhu arifamba nesola uyu munhu wokuti chero akabatwa nhasi hapana zvokuti anoda kukotika anomuziva vanhu vakauraya vakawandisa kungofana iye anongourayiwa homicide ndo basa rayo anongourayiwa handimaona hanzi this guy is spirit yani anenge ari spirit yani kwaichi kumba kwedu vekuguruve chiuya iwo timbonzwa mati kudii vekuguruve panenge pakuda shona yenyu pano tinzwisise tinokumbirawo tinzwisise shona yenyu tinzwi pane vasina kuzwa here audio ndiplay one more time tidzokere kutinzwe because hanzi ari kuchinja kuti achimba ari kurova dzacho ari 4 meters
asi munhu ari nomari yesvikiro re izvo vanhu vacho vari kuraya chikadzi ari kubva arepa nyangwe ka6 months kaya kakarepwa akarepa anosiya akuradzika akakupudibira pasi otokuita ngori muguva chaivo musoro otarisa kumabviri zuva makumbo osiya munhu wese waari kuraya anosiya muradzika akatarisa pasi okurepa whether wakaita sei okurepa akaipa kana mwana weyo kwamatema wayo akasiya akanga ari vhijini akabva aita kuborwa nechimuti chako ndobva arara naye but pari kunhongwa manje timu riri kumupa chikafu rimwe rakatorwa nezviro kwatsenge kumondoro kusasuku ndozvinokuna unyanuku hayo vari kusenza kumwana vari kusenza hatese tanguva masivhireni hapasina uniform nezviro vakamhanyiswa muhuro yamwari womoshuwa vakamhanyiswa vanhu hanzi akangodhisapeya anongodhisapeya kunge shiri pamberi apo spidi yacho mukamuti kwei panapa pamudhindo apa within 5 minutes munomunzwa kuti atoka magwenyo netsoka anofamba hayi akaipa vanoti kuipa chikwa chikudzirira munhu akadaro wele bcause paanenge asvika atsvaga chikafu pashopa like pedu paakanoka apa ma4 ne-am tsoko yake yakayambuka pabridge pane mavara apa saizi yetsoka yacho kana 16 size ameti ane tsoka size ane bhutsu size 16 chaiyo pama pacho anombotsika nezvigunwe so kuita kunge shumba kunge hamene unoshiya kuti chirudzi kana anogona kupfeka bhutsu 1 inodhinda zvidhindo kumberi chete naipata rakabvaruka so hayi network yakane network ane vanga vachimupa network yetelesoro achimisira airtime because vakamuseja hayo machini acho aripo intelligence dzese dziri vakumanesha aripo vaona timu remasoja rataito director tiri kuenda pahuroma mudai herikoputa ichangobva kusumuka apo yange yamhara tavaripoteka saka manheru takazofonerwa kusvikanzi ari pasambiringa pamondoro apinda muzumba remhondoro ndokwatazonorara iko kuti chiti akadzoka masoja akarara kunoko omakaenda kuberisi aona kuti kuno kwapisa kumhiri kweso ndobva ayambuka mutsviti abva ati kuroyal bucks saka chinhoi yange yakamaundoni kusaidi uku mangura area yese nesomana muzambia uku rafungora yakamaunda kumhiri uku but pakutomboitwa zvechibhoyi because haasi munhu wokuti unomubata nokumhanyana kupfuura unopfuura mhepo kana kumhanyisa apa vari kumhanyisa mhepo anochinja nena mushonga wekumozambique kana mushonga yekuti nembuya yacho yakabatwa mbuya yacho iri mumapurisa umu mbuya yacho iri kumapurisa izvozvo chenso apapo ndepedu apa pa10 of berries ndopa prasbed pamutizwa tine shopi iri ipapapo ndopatiri kutokemba nemasoja ndopacentral point yekuti vanodispacha vakananga vamwe vari kuberries vamwe vanogona kurwa vakadai so nebergena road vakananga vachiwanza marara kana vamagaya kudai so totori nawo tamboya pamudhindo kuzovatengera doro apa havaneta varume havasarenda nhasi tambo vatomboita zvechimhondoro vane mhondoro imwe nani vanga varipo ipapa mhondoro dzaa dziri kusaidi vachitobatsirwa nezvemweyo wemhondoro because ndakaudza kuti nyika yanafanaka inei kana iri mwana wache uyoyo ndiwafanakawo futi wache zvitsaiwa ndivo vanatsengavo ndivo vananyagushe ndivo vananyamaka ndivo vanani ndo vari zveguru vacheyo saka pane zvavakakanganisirana muzvemhondoro izvi but yamhora ivozi yabata ropa asi mishonga yavo hamwe munhu upenyu hwakanzi wanga uri musango akaperera grade 4 muchinda but vanomuziva vaimuziva nokumhanya vanzi anofamba izvo ndezvane zuro izvi mapicha ane zuro na10 o'clock makuseni yo zvakaoma gaisi yati muri kunzwa hanzi chine ava nekuti mukomana anonzi enimo zvitsva asi mukomana wekuti zvaari kuita atanga izvozvi gore rakapera paratabva iyi akatisimudzira mwanasikana ari grade 7 takamutsvaga kusvikira azobatwa kwaakabatwa tichitinetsa isusu munowanika mukomana uyu tenge tichitoziva kuti makati nemakati nemakati
asi kuti titungamire usina chaukabata. Sezuva ranhasi takwanisa kumutsvaga nekuti ataura kuti ndiri kudzoka kumarecovery. Ende shuwa kumarecovery uku kwaakauraya zuva ranezuro akadzokera kumarecovery akatora zvinhu zvake akarepa mwanasikana waakaswera naye kubva na7 dzekuseni kusvika past 1 akazobatsirwawo nevakamubatsira mwanasikana. So nhasi taenda tichinomutsvaga, taenda matanga tichifungidzira mese. Dzamara tanosvika pamba pasisi vacho, tasvika pamba pasisi vacho tataura nasisi vacho, asi sisi vacho vari kutaura kuti mukomana uyu anowanika kugomo chichii kumaini. Kugomo ikoko tasiya vamwe vaendako, taakudzoka ndipo patanonosangana neve CID vana munin'ina waAnimal. Inini ndobva ndabvunza munin'ina waAnimal ndikati ko piki riri kufamba riri maWhatsApp ndiro here piki raAnimal? Aramba akati zvoni piki iro ndakariona harizi raAnimal. Asi chandinetsa iye ane kutaura kwaita kuti ini ndakazotorwa rangu rakatenderera. Saka ushati iye asina chaari kuita, akatorwa rake kuti ritenderere pane zvipi, achiti ndaitira kuti vanhu vakaona inini voona kuti ndiAnimal here. So piki reri riri kutenderera rarambiwa. Asi chikumbiro changu ini pachangu ndiri kuedza kuti zvikoro zvakuvhuriwa. Tine mamwe masango akati kurei, vana vedu isusu pasango raanowanzobhesa kana achingatiza nyaya dzake, ndo pasango panodarika nevana vedu vachienda kuzvikoro. So vana amai kuti vachikwanisa kufambawo kuenda kupi tinetsvaga huni mapurazi havachatokwanisa. Chikumbiro changu ini chanchiri chekuti dai hurumende yatibatsira muzvikoro maita kana veArmy vekuti vanongonzi kuno kwarohwa dho vanokasira vasvika. Iyi nyaya yekuti vari kure sezuva ranezuro vakazosara vouya vanhu tatosokorodzana naye kuzomutsvaga nhasi tachingona maafamba namo. Saka tinogona kuita nguva apa hatisi kuziva kuti hana dzedu dzamumaoko ati ari kudzoka kumarecovery sezuva ranhasi. Hatisi kuziva kuti anosvika nguva yanosvika rini. Dai hurumende yatibatsira kunyanya muzvikoro, taurawa mumaoko, vana amai vedu havachakwanisa kufamba, madzimai havachakwanisa kufamba. Dai hurumende yatibatsira neArmy kuti inge iri kwatiri isu vanhu. Isu tinoti kunyanya pedu ndopakanyanya kuti anopaziva nekuti akatombozviita gore rakapera apa adzoka futi muno tinaye. Saka ndaedza kuti dai hurumende yatibatsira nekuti ataura kuti mabhuku ari pano nechiitiko chatikamuita last time, saka atotimaka zvisingaite. Saka ane karedhiyo zvakare kaanofamba nako kwataura nemunin'ina wake, zvikanzi idzo news dzinenge dzichitaurwa anenge achitodzinzwa. Saka sola yake anochaisa karedhiyo ndo yasara panguva yaamhanyisiwa. Saka ndo chikumbiro changu kuti tashaya kuti todii, takurarama unhapwa munyika yedu yeZimbabwe. Ndepapa pakamhanyiswa apa pakatogwa sola, pakabatwa sola. Saka guys, inini handichanzwisise kuti tinzo kuti ameno kuti muno nyaya yakadai so zvokuti hatina kana nguva yekuzorora, hatisi kana kurara. Masikati unongobiwa nehope kwadiki diki kuti tirare zvinhu zvakaoma. Sane zuro usiku hwadarika tarara tese, tamuka tana tiri panhamo dzamai makabhishi, tamuka tikatanga kutevera varume, tichitevera kuona kuti ibhinya iri rese kuti hapana kusiri kufa. Tinofunga kuti patiri muno mumba panhamo ipapa tinogona kuatakwa. Asi shuwa zvinhu zvakaoma, kufa kuri kuita vanhu kuchiri kutinetsa ndechokuti vanhu ava mumwe anogona kunzi shuwa munhu uyu abatwa zuva risati radoka, munhu iyeye munenge makunzvanzi vanhu vabuda. Saka isusu taakutadza kuziva kuti torarama sei, nyika ino tibatsireiwo, uyaiwo kana mishini isiri kunyatsokwanisa kubata vanhu ava. Taakuchikumbira kuti kana kuchikwanisa kuwanika mimwe mishini inobvawo kunyika dzekunze dzipindire iwewo mushini inokwanisa kutibatsira kubata vanhu. Inga nguva yehondo kwaiuya mahelicopter achibatsira vanhu kubata vanhu, aiona vanhu kuti munhu akamira akadai mhandu iri papi, helicopter yaipindira kusvikira munhu adini aurawa. Nokuti munhu kana auraya, isusu mutemo makatiti munhu haufaniri kuuraya, asi isusu sekuomewa kwataita munhu akatisvikira, chero ini pandiri panapa ndatowawo mhandu ndogona kutongokuuraya kana ndakwanisa kuuraya. Kutaura kudai pavanhu matoe mhandu. Naimi guys, saka chimbondiudzaiwo kuti poitwa sei nyaya iyi, yoitwa sei, muri kuzvionawo sei apa kwanzi vana zvikoro zvakunovhurwa, yakuda kunovhurwa apa Animal
zvitsva uyu ari kungodai nezuro ari kunzi akauraya murume. Handimona kuti anga achiuraya tikuziva madzimai hana hapana nidhi yekuti rangaridza tikungoplaya zvimwe taplaya latest yataplaya yekutanga idzi old info tikutozwa zvana mai makabheji kureva kuti ndezvekudhara zvaane vhiki zvaitika. Handitika we know that tiri kufolowa nyaya idzi toose chaiko chaiko. Ndofunga audio yedu taidzokorudzazve yasuroi. Handiti saka ndoda kubvunza madrone kuti hako here rudo anenge aveko madrone, but now nyaya yacho yakamira yakadai guys, zvinopera sei? Vana vakunovhura zvikoro zveshuwa, handimaona inopera sei nyaya yacho, panoitwa sei? Masoja arimo apinda muvanhu arimo anombokudza chinzi audio yataplaya kuchinzi masoja aneta tutombova tichivatengere doro kuti vamwe apa zuro ari kunzi akauraya murume. Zuro ari kunzi akauraya munhurume, pese apanga achiveresa kuti ari kuuraya vakadzi, but nezuro ari kunzi akauraya munhurume. Handi muri kuona? Saka pochiitwa sei manje? Ami iriko kudhara laina, ami itoriko kuground ikoko, iriko ami. Apa akasosegwa zvokusosegwa zvese, kwese akasosegwa. But ndo zviri kutaurwa kunzi anoti akamhanyiswa, anotoonekwa, hanzi anomhanya, hanzi akataka kugara musango ari grade 4, hanzi akagumira chikoro grade 4 munhu uyu. Hanzi upenyu hwekugara musango ndo upenyu hwake, haana kutanga kutozviita iko zvinhu. Zvinhu munhu aigara achiita zvinhu izvi. But this time akazoya nelist. Animaona, ami itoriko. Hanzi akamhanya, hanzi akatoonekwa vakamumhanyisa masoja akangodisapia ave pamberapo. Ndozvachinzi paaudio yaya anoita kunge asiri munhu, kuita kunge shiri kana kuti kuita kunge shumba. Inga audio ndaplaya 1. Saka munhu anodisapia munomubata sei guys? Munomubata sei? And especially kana zvikoro zvakuvhurwa, saka vana vacho pasango rimwe rari kunzi vanopfuura napo, ndo pasango rinenge chinzi kune vanodii vana vari kubata chisa zvitanda chibai nezvitanda. Saka kana pavhurwa poitwa vakunovhura vodini? Asha ungatara zvematrix yochunza kuti kwakaiswa masoja sha asika iwo kunza wakadeployiwa intelligence dzese, kune CID, kune masoja, kune chi, wotaura zvematrix mumana musadaro. Ungatara zvematrix pakutaurwa pakaiswa intelligence dzenyika dzese dziri paground, motaura zvematrix. Matrix kunoenda vana vemadrugs uko, vane musikawa, ndo kunogona matrix ikoko, nezvekuti vatevere kumujoloko. Kutaura paiswa security yenyika iri paground. 419 guys. Vekuguru vagara kuguru vetokumbura kuti mufone mutudzo kuti nzvimbo yenyu yakaita seanzi play video ndanguda play audio iri kaviri kese ndichiplay audio toplayazve. Kwanziko zvino kuguru vari kuti takuita zvechivanhu because vakufunga kuti uyu munhu asi munhu chete, saka takuita zvechivanhu because vari kufunga kuti ane zviri paari. Hanzi pane zvakakanganisika kudii, handisi zvakanga zvozvo zvinouya zvichiuraya vanhu asina mhosva here. Ndo imwe nyaya ledhisi, kana chiri chokwadi chanochinja kuita shiri, saka chero vakamusunga anongonobuda zvemujeri, anongonobhururuka obuda. Saka poitwa sei? Vagari veguruve muripo here? Chimbofonaiwo tinzwe kuti zvakamira sei. Ndimi unotori nezvekuziva kuzhinji. Toziva kuti kunonzi nzvimbo yeguruve inzvimbo inoyera zvekudaro. Zvekuti hatina kana nguva yekuzorora, hatisi kana kurara. Masikati unongobewa but zvakuitika izvi hatichazivi. Varipo here vanoda kufona guys? Fona itinzwe. Anzi hatina kunzwa audio mozoti kana ndikapedza apa live munoteerera live audio iripo. Saka munzvimbo yeguruve hamuchina here masvikiro aya guys? Chinoitika chekuti kana vakabviswa munzvimbo manjeka vangabvisa misha yese here? Because apa right now
anogona kuti kana vanhu vapalisti vakabviswa munzvimbo anditi kuda ngokaurisa unoona chandiri kuona munhu wese atobuda achitaura patipare handi munhu ane foni uyu munhu wese atobuda achitaura achiteka iko zvino hasisiri sefu ko vana vakatogwa senge mwana akatogwa akabayiwa zvitanda yaya akapara mhosva yei akarepiwa ka6 kese akabaya mhosva akanikirira akapara mhosva yei totse ari kuda kuita marikavhari ko mwana ne6 months wakarepa akapara mhosva yei vanda kufona itinzo guys fona ikana musina ndimbodzama kutsvaka upenyu tozvitsvagirawo upenyu tongonzwa kuti masvikiro ndokwaazere saka pa ndopakutinisa manje kuti panguva ino ko masvikiro acho kosei vasiri kuti vachikwanisa kuti vaite zvechivanhu kuti munhu yangobatwa ngavangoita zvechivanhu ka munhu yangobatwa because kudherera kwacho kwaanoita munzvimbo inonzi ine nhingikiri yakadaro ine chivanhu chakadaro ari kuita zvaanoda imo munyika yakadaro saka zvakaoma akafa dhiya akafa alokola ndeipi sorry aya aramba mari yakakwana sorry ho mira ndiri kubasa sorry ndiri palife mira sorry guys sorry panga paita munhu afona apa personal call right ndifonera yanga chifana big hello sis Mary dia ndeipi kuna kuripo pari panyaya yemasvikiro tatova neconfusion because kudhara isusu tichikura ka masvikiro anga aripo mamwe ataifungidzira kuti anganga ariko pane pandaibvunzwa vachinzi ivavo vakafa kune vainzi vadumbu so kwaiti kudhara vaiti vakaenda ikoko vanhu vakuru vechikuru vaiva ndo vainzi vanoendako vonoita zvavanoita kune hari dzavo dzinogara musango pachena pekuti even mombe chaidzo hadzitosviki but tongofunga kuti pamwe makore ano zvachinja reka kuti vamwe vasara vavaiva vechidiki vanongoti kamwe tava mhondoro zvisina chokwadi hatichazivi zvisimeri because we are totally confused saka muri kutaura kuti kuguruve kwenyu mune masvikiro mashoma anosikamwa chete akawanda but now ndokwatone confusion yedu because taifanira kunzwa pamwe chiti masvikiro akubatana pane kwavaenda yes but zvese izvozvo hatisi kuzvinzwa for now zvaifanira kuitika nokuti vaitozviita kudhara kuti vanotongobatana kwanzi kune kuri kuitoendwa kumasvikiro saka imimi manje sevana vemu pazvitsvagwa zvemo hamugoni here kuti mubvunzeyo masvikiro acho kuti saka pamanyarira pamatipoitwa sei izvozvo ndofunga isusu takufanira kuenda through madzimambo edu ndiwo anofanira kuita izvo ndo vanotofanira kuraisa this issue isusu togona kutaura zvatiri kuita right now because kudhara zvainzi zvaiyera zvacho zvatakakura tichinzwa kana kuti pane chakakanganiswa chinenge chitori chihombe chaicho chiri kuda kugadziswa hatisi kuziva but kana paine zvakakanganisika zvinongokuvadza mainnocent souls here hazviri kuvadza mainnocent souls shembotswa zvakuenda kuvana nekupi hapana chavanoziva chemo vangataure kuti isvikiro uyu ngavatorega kuisa dachweti asi svikiro ari kuurayirei vanhu pamwe kamheno hapana here hondo yemasvikiro yacho hakuna here hondo yemasvikiro ikoko variko kwaiva vakatowanda masvikiro doreva hondo like hondo yemasvikiro havana here kukanganisirana masvikiro zvataitofunga but vachiuraya here sisimeri zvo tichagoziva hatichatozivi takatombozvifunga even vanhu vakambotaura kuti inenge hondo yemadzimambo
hatisi kutoziva sisime because pane paunosvika pakuperwa izvozvi pakaenda masoja paipaika tatakangoteererawo kungonzwa kuti panongopostwa chinzi vanhu vazobatwa kana tinonzwa nemameseji kubva kumusha kuti vanhu vaive zvazodai takangomirira kuvhura nzeve because vanhu ezvinezvi sisimedi nezvikoro zviri kuvhurwa even maboarding schools ari around Gurube chaivo vabereki vanofambiswa sei havasi safe. Kana munhu yachitaurwa kunzi munhu asinganzwisike asi sisimedi pane Satani akazokurirwa akazongokundwa wani nothing older than God. But vana havasi safe because akaona kuti maybe vanhu vake vari palisti vabviswa munzvimbo achapinda innocent souls. Sisimedi maschools ari around ikoko kuri kutaurwa vana vanofamba rwendo rinotyisa. Saka vombotomira chikoro anenge atowana basa rake rari kuita but we don't know yangova munamato edu timarenje munoziva nokuti isusu chichemo chedu ndicho chechi madzimambo acho hapana one wamatinoona kana abuda kuti ati ezvinezvi zvakadai kulana mambo chipuriro bepura vari around those places havana tinotongodawo kunzwa sei yavo kuti alright now zvakadai sisimei pamwe varototyawo kuti vanourawa zvino vakasvika variwo ndo vakuru vedu isozodii initially but inozofa zvaiyauraya vanhu vakawanda ndopari kunetsa already munhu yauraya vanhu 21 handiwana 21 nhamba yekuurayiwa nemunhu 1 munhu asingabatwi yakawandisa kana nachidhumo chaivo chavana mboraya nhamba dzakadaro ari 1 ende panowari yangu sisimeri pekuti i1 here kuti ane vari kushanda because paipai mukomana uyo akanzi akataura akati vanga vari 3 saka tikaramba tichiti 1 saka varoti ane crew here ndichazivi hangu ipapo but dei panga pane kuruka dei vari kuru kutaura chokwadi iye achinzi anorepa ari 1 vose ava kana vari kuru saka mwati ari kurepera kupi mukuziva mukomana wekuzofa uye akafa ine pafamily of 5 ndozvizivawo mupamba papaya akataura kuti vanhu vanga vari 3 ende varume vahombe tisingazoti anouya futi achibuda vanhu varume vari different isiyo mweya yacho zvokuti ane vanhu handi uri kuona odhana player kuchinzi anotoonekwa like ipapa pavakatomuona patakadisapia masoja aripo masoja akatomumhanyisa handiona asi akadisapia saka kana vari 3 kuti ameno handizozivi hangu ameno hatitozivi zveshoma kupererwa kuti vanhu vacho ameno pamwari 1 ane zvaanozoita kuti vawande maybe hanti kwenyu unonzi kwayo ndokunetwa machidipiti acho here kuguruveko saka pamwe kuda pane zvaanenge achizoita zvinoitika zvakawanda ende hautoziva kuti kana ikavangosimembeni kumbouraya ichingonzi urai alright mwana mucheche atadzei kana we6 months papo mandi ende munhu yari kurwadzisa munoziva zvezvo kurwadzisa zvezvokuti kuuraya kwacho kuri ameno kufa kunorwadza though but pane mamwe maurayiro ekuti unombofunga kuti saka vanhu vava chii chakanyatsoitika achiona kuti akubayiwa fungidzira musikana akunzi akabayiwa nechimuti achimurepa izvavo akarepiwa 6 times mwana wayo munhu atori anofunga kuti munhu ari evil munhu ari evil ameno even machembere edu kumusha kuvanhu vechikuru vari kumusha vakungogara utotaura kuti usiku wacho unorara ukangogara uchingofunga kuti hatisi safe pakaipa right. Thank you very much. Rekanibonzwa vakwira kuti vanoti kudiwe uyai especially team Guruve uyai nemuono wenyu please team Guruve. Alright, thank you my dear. Ndimi muri kumusha kwenyu kudipa kuma area kwenyu kola vakwira hello muri sei sismedi ndiri right muri sei mushe ine ndakakutsigira zvatana kola kuti ati ndimangozvitaura futi kuti kana chiri chikunzi chivanhu chinonetsa kane kuti vaizviita kare vanga vari deep rooted muculture vanhu vakabaizviita vanzi tateguru edu handiti asi chaakunetsa manje iko zvino ndechekuti vacho vakunzi madzimambo vamaslay mambo mukurememba baba vaya vanotonga nyaya vekuguru yaya vanonzi mambo mwana mudiki uyawo I think pamwe ndo pazvizoshadzadza kushanda nekuti vacho vanyatsozviita vakafa vosiyirawo vana zvezvekuti pamunogona kusirwa sisimeri kunzi mamuri mambo makuzosirwa sekuru vazofa kana mbuya I think ndo zvaakukonzeresa kuti vanochiziziva here kuti vozvigadzisa seka kuti vava vano vadiki vasisazive kuti zvaifambiswa sei kare uchiona kana mambo vaya vanonge vachitonga nyaya mudare kuti mwana mudiki tauya I think is in sport ozati anoziva here nyaya yakuzodzitonga kana chiri chivanhu I think aiwa but kana uri mwana wamambo haditi uchigadzwa unoprepeiwa you don't just sit because baba vako wafa baba vako ngari nganga so ngonzi unotoprepeiwa handiona kuti zvakadai ende unenge uine anonzi maadvisors aya makurukota achief
anenge aripo anotodai anenge ari madhara anenge asiri chidiki anenge ari madhara chero kaenda kune machief anotonga aya kuYouTube munotoona chero vakaita vechidiki but vakakomberedzwa nemamwe madhara aripo anoadvise aya saka ndisingazozivi kuti kapa zviri kunyatsofamba sei kuti vanyarire kuti si kudai ipapo yami because uyoya vamwe vacho vechidiki vaya kuti ndevekugurue kasika kusazoziva kuti zvee zvichifamba sei. Aiwa ndo 2 cents dzangu. Thank you very much Kola, maita basa ikungumuono kungonesana. Right, Kola wa mwapinda hello. Hello sisimeli mamukasei. Mushe muri sei. Ndiri bozva unganya iri kurwadza pakuti iwo madzimambo sei vakanyarara vasingambotry kuita something sevaridzi vematunhu vakangonyarara kazvinhu zviri kungosekereta nesocial media kuda kusumiwa here kuti vanzi ndo zviri kuitika kana kuti zviri kumbofamba sei. Panguva yekuti mudunhu mako mawira wa 21 ichiri nyaya yekusumwa here. Apa mundu zvavakamira kuti chivanhu chavo chinoti munhu ngaasumiwe ngavauye nenyaya dzavo vacho vakafirwa vachizoripota It's obvious tara chokwadi pasina boti kudini apa dunhu chairi rinenge ratenda kwachifuka because vari pfuata vari in fear kavana. Do you think kuti vanhu vese vari padisi havana kuenda kwamambo kuti ndo patasvika apa? Kuona vamwe atinoona mumasocial media vana mambo mutasana namambo kupi wese vaya vanozodana vana mukotsanjera handiti ndo patinenge tichizofungidzira kuti sei vana mambo vakanyarara they know something is going on. I think vana mambo vane chekuziva nezvinhu izvi oro vari kurwisana nenyaya yevhu chairi kuti uyu anofanira kutonga kusvika apa but vakutoshandisa that same person kutoisa mweya wekutoti kungourawa vanhu chaiko. Sina tombofunga inini kuti asi unoti haana haasi kushanda na vamwe chifu iwe na vamwe mambo kuti kuona mambo mutasa kwese kupi vanofanirwawo kufamba hatina patiri kumbodzi mambo vari pano panoriwa mainterview nayo neslai media paipai pano pamakabonza kuti mambo mutasa ndeweguru here. Madzimambo iwawo kuguruwe kwachoni saka use vasingambouye kana padzirusi dzacho vari kuuya. Mambo mutasa ndefunga ndiyo kuna na Chipinge Mutarika. Aiwa ndobvira kuti sezvinoitwa nana mambo mutasa. Mambo mutasa ndewe isaidi remutarika iri. Ndobvira kuti wewe vana mambo vekuguruwe koko vasai vasingaiti zvinomboitawo kune dzimwe nzvimbo kuti kana pakafiwa nechiitiko chakadai mambo vanotuma nhume yavo kana kuti vanoenda iwo direct. But mukatarisa eji ana mambo mutasa yayo vanawo vadika vatombosiri vanhu akadisapia wikinewo hanzi odiaona kuinzwa here hanzi akadisapia saka munhu akadaro unosvita chii akadisapia hanzi angomanya apo kwanzi anomhanya akangomhanya kubva pano seapo 400 meters and then abva disapia basi havana mbwa vanadzo ndosaka vanhu vakutika munoti haasi ningikiri svikiro here mishonga ndokazviri paaudio ndozvaakuita here zvokuuraya vanhu ndiani ungazoda kugarwa in future kunzi kwai uri svikiro uchiuraya vanhu sizimeni ameno ndosaka tiri kutoonesana kuti zviri kufamba sei. Asi inini chandava kutongokumbirawo nechekuti dei zvaibvira ka mambo chaivo mambo enzvimbo yeguruwe vese ngavambotoita meeting vambotichazotaonesana kuti what is going on because zvakutoda varidzi vematunhu ndo vari kuziva kuti mugomo rakati mune ninga yakati nevari kuziva mabhesi ake kurikuratidza kuoneka kuti kune vari kuziva kuti bhesi remunhu riri pakati. Why vanhu vaiziva kuti munhu ndo unhu hwake ane mabhesi anogara mumakomo vakanyarara ona long asati akuuraya vanhu zvaakuita ipapo manje waiva vakanyarara nguva yese nekuti mabhesi avo pavari kusvika pamabhesi vari kusiya vateya were something kana kuti nyika yose dei chitongovapo kana bhomba chairo vosiya vakaisa kana bhomba kana muri mumwene mopa anopinda riputike zvitori nani pakuuraya vanhu kutouraya munhu wani kuchirarama the whole area zvitori nani pakuti vanhu vofa nevana funga kuti mwana ane 6 months anorepwa inopinda pairi sisimeni kana ndiniwo utsinye hwacho wozonzi uri svikiro mangwana kutonzomberera svikiro rauya rinonayisa mvura rinouraya vanhu kudai. Jane Jichishongo, ma-CID nemasoja atori paground as we speak. Ndo pari kunzi nezuro akatoonekwa vakamumanyisa akadisapia. Ndo pari kubuda kuti anenge asiri munhu because hanzi paanotsika kana materera audio anosiya zvigumwe hanzi anofamba nezvigumwe
hanzi bhutsu yake chaicho iye pache zvake kwai ane gumbo ndofunga ritori size 16 chairo, asi paanomhanya nezvigumwe, anosiya trace yezvigumwe chete. Munhu wese waarepa kana kuti wauraya hanzi anosiya amupeta omutaridza one direction here, kwai musoro kumabvazuva kudii hameno, chero waarepa chero adini, kwanza ari kuita same trend iyoyo. Ndo zviri kutaurwa nemunhu ari muaudio kuti uyu munhu mishonga, inogona kuva mishonga yekumozambique kana kuti mishonga yekupi. Masoja ari kutonzi akatomanya, ndo pava pachitaurwa neaudio kunzi masoja aneta, ndo vatiri kutengera doro because vaneta vakomana vaswera zuva rose, achitaura kuti vakasosera kwakati vari kwakati nzvimbo dzakasiyana siyana, but anotopfuura nepo havamuoni. Ndo zviri kutaurwa neaudio. Ndasvikakodhi asi kana kuri kunzi anotopfuura nepavari achitovaona, oraiti ari kudi kuuraya masoja kana achinzi akapenga chaizvo, ngaambouraya kamasoja. Ari kunzi akauraya 1 munhu murume, asi apa olalonga akachiuraya vakadzi nevana. Zuro ari kunzi akauraya murume. Saka izvo zvanona even vataura pane mwe audio kuti hatisi safe takutotya because izvozvo ndatori patarget ndabuda ndichitaura. Remember munhu paaudio hanzi ane vanhu vari kumupa chikafu vakatogwa nesuro. Vanhu vanoda kurohwa chaiko, kumuona manguva unowaendeswa kumaCID kunorohwa munhu. Vakatorwa vanhu vakatotorwa nezuro vanomupa chikafu, but information imwe iri kuti hanzi ari kuvamanikidza, saka vanopedzisira vangomupa because vanenge vachitya. Hanimaona even mbuya vake vari kunzi vakatorwa futi nezuro. Nemunin'ina wake uya vachiri naye vaenzi kwai torai ini pikicha. Handikwanzi ari kushanda nemasoja izvo nemapurisa iye munin'ina wacho. Anogona ari kutomudzira zvokuita handiti akataura anotozvinzwa zvese imwe saka dhata ari kuruwa nepi kana tiona social media achidai. Zvataurwa wani muaudio kola. Muaudio zvataurwa kunzi kune vanhu vari kutomupa matelesel madhata. Zvataurwa muaudio wani. Saka zvine vanhu vakawanda mukati, handi muri kuzviona hasi ega munhu. Zvese zviri kutoitwa zvine vanhu vari musame area imomo, ndo vari kumupa chikafu, ndo vari kutomudza kuti nhasi tizira kwakati, nhasi munhu atori padhuze ari kufamba kana ari kutoziva information yekuti masoja ari pakati nepakati zvokunzi kwai shoka izvi zvinongozoonekwa shoka sisimeni, harisi raadhirama here kutsvaka kuti vanhu vanete vachiti kwai chivanhu kongoregwa zvongosiwa zvakadaro. Aya, nyaya yacho yakutemesa musoro manje, especially pakuti vana vakunovhura zvikoro apa vari kunzi vanopfuura nepane rimwe bhesi rake ipapa apa manje. Asi mabhesi wao ndo pane mubvunzo wangu wosisimeni, vakarega achiita mabhesi dutu wosewo vachiti ndei vanhu munhu anogara musango asingagari mabhesi musango. Ona hamuna kunzwa audio, ndo zviri kunetsa. Hamuna kuteerera audio. Regai ndigodzokera paaudio mumwe vanhu achangopinda muhwitise kwatiri kubva nenyaya. Munzwise zvamukutaura zvese zviri kutaurwa muaudio imomo. Regai ndidzokere kuaudio kuti munyatsonzwisisa. Regai ndidzokere kuaudio munyatsonzwisisa because hamusi kunzwisisa zvataurwa muaudio. Takutoshandisa mapoint nokuti zvinhu zvokuti tiri angle ino mirai. Mapisha zero na 10 o'clock makuseni. No, ayo tiri total operation. Total operation nesu. Tompedzera. Totowaudza. Mapisha ane zero na 10 o'clock. Chinhu wacho anenge ari kuchinja kuti ashumba kana shiri ngozi. Nhano dzaari kurova dzacho vari kurova 4 meters. Asi munhu ari nomari esvikiro re. Izvo vanhu vacho vari kuraya vachikadzi vari kubva arepa nyangwe ka6 months kake akarepa anosiya akuradzika akakukwidibira pasi otokuti wangori muguva chaimo. Soro otarisa kumabhirizuva makumbo osiya munhu wese waari kuraya anosiya muradzika akatarisa pasi okurepa whether wakaita sei okurepa akaipa kana mwana uyo wamatema uyo akasiya akanga ari vhijini akabva aita kuborwa nechimuti chako ndobva arara naye. Ati pari kunhongwa manje timu riri kumupa chikafu nechichi ari mwana akatorwa nezuro kwatsenge kumondoro kusasuku ndozvinokuna kunyanuka. Hayo vari kusenzwa kumwana vari kusenza hatesi tanguva masivhireni hapasina uniform. Zvino vakamhanyiswa muhuro yaMwari mushwa vakamhanyiswa. Vanhu hanzi akangodhisapeya, anongodhisapeya kunge shiri pamberi apa. Spidi yacho mukakuti kwee panapa pamudhindo apa.
within 5 minutes munomunzwa kuti atoka magwenyo netsoka anofamba hai vakaipa kuti atakamuita wele because paanenge asvika atsvaga chikafu pashopa like pedu paakanoka ma4 am tsoka yake yakayambuka pabridge pana mavara saizi yetsoka yacho ano 16 size anoita netsoka size ane bhutsu size 16 chaiyo pamwe pacho anobutsika nezvigwamu izvo kutange shumba kunge hameno unoshiya kuti chirutsi kandi anogona kupfeka bhutsu 1 inotidha kutinda kumberi chete nepatapata rakabvaruka yeah. So haiwa network yakane network ane vanga vachimupa network yetelesora achimisira airtime because vakamuseja hayo vachinda acho aripo intelligence dzese dziri vakumaneswa aripo aona kuti muri masojera teto director tiri kuenda pahurumai mudai iri covid ichangobva kusumuka yange yamhara tavaripotera saka manheru takazofonerwa kuzvikanzi ari pasamiringa pamondoro apinda muzumba remhondoro ndokwatazonorara iko kuti takadzoka vamwe vasoja akarara kunoko vamwe vaenda kuberis aona kuti kunokwambisa kumhiri kweso ndiko ayambuka mutsveti abva ati kuroyal bucks saka chinhu yange yakambaondooni kusaidi uku mangora area yese nesomana muzambia uku chafungora yakambaonda kumhiri uku but pakutomboitwa zvechibhoyi because haasi munhu wokuti unomubata nokumhanyana kupfuura unopfuura mhepo kana kumhanyisa ava vari kumhanyisa mhepo anochinja ndine mushonga wekumozambique kana mushonga yekuti nembuya yacho yakabatwa mbuya yacho iri mumapurisa mbuya yacho iri mumapurisa izvozvo chensu apapo ndepedu apa pa10 of berries ndopaprasbet pamutizwa tine shopi iri baba ndopatiri kutokemba nemasoja ndopacentral point ekuti vanodispacha vakananga vamaruberis vamwe vanogona kurwa vakadaiso nebenejena road vakananga vachionza marafu kana umagaya udaiso totori nawo tamboya pamutindouzo vatengera doro ava vaneta varomana havasarenda nhasi tambo vatomboita zvechimhondoro vane mhondoro imwe dzaona ananyamuseve nanani vanga varipo ivava mhondoro dzadziri kusaidi vachitobatsirwa nezvemweyo mhondoro because ndakaudza kuti nyika yadafanaka inei kana iri mwana wache uyoyo ndivo vafanakawo futi vache zvitsaiwa ndivo vanatsengavo ndivo vananyagushe ndivo vananyamaka ndivo vanani ndo vari zveguru vacheyo saka pane zvavakakanganisirana muzvemhondoro izvi but yamhora because yabata ropa asi mishonga yawe amwe munhu upenyu hwakanzwa mwauro musango akaperera grade 4 muchinda saka vanomuziva vaimuziva nokumhanya wanzi anofamba saka andi muri kuona munhu akaperera grade 4 guys uyu munhu ucho anotonzi ndivo varidzi venzvimbo iyoyo ari kuita izvi andimanzwisi saka kune vamwe vachiti odho kuti kanzi intelligence dzese dzitoripo paground asi zuro uno zuro musi wa30 nezuro akauraya munhurume zuro 30 handimuona kuti mbuya yake yakatorwa kwai mbuya yake vakatorwa saka kana mbuya vatorwa hasi kuzoda kutsiva here kuti zvamakatora mbuya vangu nokuti handi mbuya yake ndovaimuchengeta ochiuraya yake vanhu vasina mhosva kutsiva mbuya ivavo vakaba ameno munopaonawo sei amen Sofia uyu munhu yatoziva zvese uyu anotoziva zvese zvokuti kwai kutaura program anotoziva zvese uyu munhu uyu andimaona ameno guys kuti saka zvichagumana kudai mwari vangopindira havo vedu wenu kuti number 21 so far is not no apa pane list zvarinonzi riripo vamwe vari palist vakabviswa havo panzvimbo nehama dzavo asi handizivi wangu guys kuti zvada chitimbuza kuti munopa zvionawo sei nyaya iyoyi yakadai saka zvichaguma nekuita sei achabatwa here munhu ucho achabatwa here ko mondoro ndochiko mondoro asiri svikiro here shavi svikiro rakachitaurwa apa zuro hanzi akauraya futi akauraya munhurume nezuro saka mondoro ndochiko asiri svikiro here mondoro kwanza anopinda mapako emhondoro ndomaanenge achipinda ipapo mapako emhondoro iwayo ndomaanopinda kwanzi munhu akatogumira chikora grade 4 munhu akagara chikuita upenyu hwemusango
hanzi akabatwa nemweya. Saka mweya wemusango unouraya vanhu here nailaisa? Unouraya vanhu vasina mhosva here mweya wacho wemusango? Kuva kokurepa kokuzoti munhu wese warepa hanzi anosiya kwidibira. Munhu wese warepa anosiya kwidibira. Amen. Hi dear. Ini ndinongopfungwa hangu kuti munhu anogona kutombori mondoro, but munoziva kuti kumamisha munhu akakurira ikoko kunzvimbo iyoyo anoziva maangles ese, anoziva mhando dzose dzekuhwanda. Handizvo kunzi akakurira, anoziva kuti ndikahwanda pakati ambondione. Zvekunzi hanzi anozonzwa mweya kana kuti anonzwa chika, hadzingori intelligence dzake dzinoziva. Munomboziva zvinoita vadofo zvekuti anenge ari ahead. Imimi so far like izvo vanhu kumamisha vari very excited kuti masoja akauya. Hold on, call. Ari kupi kwai pane munhu anyora kuti ndoziva information yese but tiri kutotaura kaachingouzazve isu pano information yacho. Ngaarege kutaura kuningikiri kumwe. Ngaaudze isu pano anongokwira apa. Ngaangofona atipe zveinformation tikagozotaura ndinhiki here. Tizive information yacho. Kozi nyaya iri kushungurudzai. Let's open information because nyaya sekutamba nayo unoti une information usina ka unenge utotsvaga unozviparira moto because paita kude ukapero paka. And the other thing ka zvekunzi ane mhondoro kunyepa inyaya yekuti zvone vanhu vari excited munzvimbo iyo yakauraya vanhu handiti. Vanhu vari kunyatsofira kuti kuya kwemasoja tasevhu. Saka obviously nyaya inotekeshera kwese anenge atitonzwa ane hama dzake kwane hama dzake dziri close to Magonans. Ona comment yabva kuna Sibongile. Sisimeli madzimambo vakamboudzwa mutota ndiani nenyaya yemining. Okay, madzimambo akamboudzwa namutota. Osaka mutota akaudzwa nedzimwe vamwe machifu. Anzi vakamboudzwa madzimambo mamwe ndichahwisisi kamisi ndota ndichifu. Kwai madzimambo vakamboudzwa namutota nenyaya yemining vakaudzwa kuti musadeure ropa but pakapfurwa munhu kumining akafa. I think ndo pane nyaya. Mutota haisi svikiro ino. Handizivi kuti mutota ndiani. But kama pakanzi pachadeuka ropa kana rakudeurwa mudeuriro wekuti munhu anenge achiuraya vanhu uye waumondika haukusi kudeurwa. Tichiona nyana achisi kushanda. Dai kudeuka ropa wokunzi kwaita mafloods kana kuti kwaita mheni zviri nani. Uyu munhu ari kuuraya vanhu haisi ningikini. It's not a natural thing. Because kana vapowa warning it's supposed to be natural kufa kwevanhu kwete kuti kupondwa. Uye waumondi uyu. Sis Nelly mamukase. Ndida mubvunzo audio iyi ichipapaita mafoni bata wadaro. Hello caller. Yes, Sis Nelly zvesei. Yes, mukuru sei. Ndiripo imi inangu mafungira andinoita handiti ngatinyatsobvo ini nyaya ndikuitera zvokuitera zviya. Ndino kuti zvaakutoita vanhu kamunonzwa kuti vanhu vanofamba kuipiriza charaita zvino. Ende vakaita zvekutamba vakaita vanhu zvekungoita kunda musare yekuti inenge bhinya rinenge chii. Unoziva kuti havambofa vakambata munhu yeyu sekutamba sekuseka because they are looking at something that is overly superstitious. Iye ari munhuwo zvake handiti. Tarisai muone imi sisi mendoziva kuti munoona mapurogiramu yemaserial killer aya. Mati mambora maserial killer mumwe anobatwa. I remember pana akauraya vanhu vakawandisa stereki vaitosvika I think pa50 something ainzi Samuel Little. Vakadaiwo kubuda ziya kudai vachimutsvaga. Havana kumuwana vakazomuwana after some years. Atone mhuri yake nechi akawanda. Inangu sokona kwangu this is a mere serial killer. Full stop. Because ane telltale signs achira izvo zvekuti anosiya akapositiona munhu in a certain way. Kana vakambozinzwa kuti vanozvifa anenge achifungwa dzake dzinenge dzitori psychopathic so kuti anenge atori nedesign yake yaanoita. Andimakaona zvakaita kana naJeffrey Dahmer wekuti mumwe aingozokolekta maningi mumwe anokolekta mabhurugwa evanhu vese vanenge akauraya. Iye ari kupositiona vanhu in their own thing. Ini chandakutya manje ndechekuti the moment vanhu pavanotanga kuzozviita kunge yowe imweya yowe ispiriti ichi handiti muchaona kuti kana even vari kutsvaga munhu wachona vachagumisira vazvinoitira vachitaiwa ndezvemweya. Izvo munhu arimo anogona kutongonyarara kuti zika muzona futi atanga futi munhu ngaatsvagwe. Munhu kubatwa ngavate bhozi uye azomboregeri acharegeri kuuraya zviti haacharegeri kuuraya.
musuga zvavanoita here sisimeni anotomboenda anotomboti zii zvinoita maserial killer anotomboti zii kutonzvenga sange ipavapa anogona kutongonyangarara kuti ye anodhisapiya anodii hakuna zvakadaro. And plus pandakanzwa audio yekuti hey munhu yanenge atopfeka size 14 bhutsi nekudii ini kwandira zvendishandise vamnini venyu handinoza kuti munhu murefu asi tishandise vanhu vanopfeka bhutsu dzakakura kudaro like hamutomutengeri trousi because matrausi ese anenge ari mapfupi kwaari handimona vanhu they should stop being overly superstitious. Munhu uyu munhu because kana ari munhu handiri kuchikudzi pana vari kumbatsira nechikafu ivo vari kumbatsira nechikafu yoga abatwe sange mbuyo abatwa vachataura kuti aripi vichataura iye kachida mbuya vakacha yako vaburisa obatirwa ipapo kopanyaya yebvudzi nailusi kopanyaya yebvudzi haadhisapiya apa haufa kutiza chete havana disappearinga matactic evanhu vanenge vachitaura munombozaizva zvinoita sisimedi indogona kutaura kuti munhu taona mubaiwe taona munhu amhanya apa anga nehembe yegreen zvinogona kutekeshera just like that achidhisapiya kudhisapiya kwei ivo vamwe vari kunzi pana survival yakataura kuti vakamuona mwana uya yakataura kuti akamuona wani akadi kudhisapiya pamwana waakasiya uya akasurvive zvakaoma zviri kutotyisa its very scary nyaya iyi mwari wapindira vedu vabatwa because zvakaoma kai right mutakuenda kunew year tasara ne 2 hours zvakawe inotopinda kaimi yega tichokuudzai kuti happy new year in advance mapinda kaimi Australia New Zealand happy new year uko saka makamirira kuti mupinde hamuna urara asi nhai Lucinda kana munhu achinzi anokuda mbwa uko kana achinzi anokutiza chite kumhanya agoti akohwema wembwa anotiza nawe saka zvinofamba sei because munhu uyu ari kutoonekwa munhu ari kutomboonekwa odzingirigwa ozoshayikwa mbwa dziripo saka tingati kudii because nyaya yacho itori confusing dzimbwa dzemapurisa here sisimedi kana kuti imbwa dzemuraini imbwa dzemapurisa dziriko vakatadza kumushuta here musopa vakamuona pachipa vakamdzingirira ndozviri kutaurwa kakuti akadhisapiya ndozvandiri kubvunza saka kana titi serial killer kopa kudhisapiya apa sisimedi unozwa futi the other thing munhu akanzi aigara musango handiti he is very much well versed nenyaya dzemusango pamwe izvezvi pane chimudzi chaanozora kuti chekuti imbwa dzikwanise kutera mweya wachona hati mukona amen zvakaoma plus the other thing unozwa kuti chisisimedi munhu uyu hapana ataziva kuti ari kuuraya ega ko kana paine vanhu vatori mugrupu imomo muri kuitwa section vamapurisa vari included because so far nyaya isati yakliye kuti ari kuuraya egaka anogona kunge vari 2 paitwa nemwari undercover saka nyaya ika uyo akatanga abatwa imagine kuti anogona kubatwa nhasi mangwana poni kwapauraya vanhu 5 because obvious akabatwa vanhu vacharelax saka nyaya ika iri kuda kutobatwa neunyanzvi iri kutoda investigation dzakasimba zvezvo kuti mapurisa auya akawanda yes but pari kuda ma-undercover investigation because nyaya idzi ukachinyatsodzi-gugula unogona kutoona kuti vanhu pandoni vanhu vane connection vanenge vari pakawanda vanenge vatori mugrupu ravanhu vatotsvage vavo saka nyaya yacho iri very complicated handi mungondi apa vange varelaxa pakatourayiwa munhu mukuzviona saka nyaya inogona kunge ine vanhu 3 kana because kana inzi anogona kunge asiri 1 vari 2 kana 3 vari 2 or 3 kudaro iye ndiye ari kumhanyiswa sofa vanhu vesanovhora satrace anogona vanhu vakafokasa kuchinhu 1 zvakangofanira Facebook ikananga kunyaya dzamainingi inobva yatoendeyo kanganwa zvimwe azvishamisa kuti ichokwadi azvishamisa kuti pari kunzi paurayiwa murume anogona kunge asina kuurayiwa naye akuine vamwe vari kuuraya futi obva enda unouraya saka nyaya yachoka iri kufanira kunyatsotambwa mainvestigations akuti vanhu apula ekunokwa anoitwa ekunze kwenyika yekuti
panotangwa kubva kuti munhu akaurayiwa wacho zvakafamba sei zvikazodii intelligence dzake dzemusango idzi nekuti nzvimbo yaanoiziva ari familiar nenzvimbo vanhu vazhinji vafamiliar nenzvimbo iyi ende vanhu vari excited kuti vanobata iye havasi kuziva pamwe kune mumwe munhu but so far tinombofokasana iye ndiyo vatiri kuziva kuti pamwe ndiye ari kuuraya. Right. Thank you very much, Kola. Nimuno ngatimbodza wamwe. Kola wamapinda hello. Hello, inineka I think kuti zvekunzi isvikiro chichika vanhu vanoshandisa mushonga inini I have seen it. Kumisha kwa mai vangu pane mbavha yaitogara pa next door pedu. He was a thief. Aiba zvezve zvekuba mombe zvekwenda noba mombe dzevarungu kumaplazi chichi. Maprisa acho achimutsvaga nembwa nemasoja aitochinja kuita chiro nhunzi kuita chiro imbwa. History andaitoziva zvekutoti munhu aitotsvagwa takabuda takatodongora ichizoziva kuti baba ava vari mumba mava but vaitodisappear. Vanhu vake tichitodzidza navo pachikoro vatori vana vembavha vachitori vanhu vari normal zvekutoti iye ukatomona murodhi achiri kutsvagwa nemapurisi anenge achitori munhu atori normal but inyaya kuti isusu taimuziva ende vanhu vemuraini hapana zvaikwanisa kuita kumutengesa mai vake vanga vari n'anga vanotoroya and I know kuti kana vanhu vomba kwavo varitondoona ichitaura kuti taidzidza navo vakutondiona nyaya yake kutozosungwa kwaakaitwa akazotengeswa mushonga dzake nemukadzi wake aroora mukadzi wechi2 saka mukadzi wake ndiye akazomupandukira akabvisa mushonga dzake dzaipiwa namai vake because mai vake vanga vatori n'anga. Asi nyaya yekudisappear haurevi nhema nokuti tichikura shuwaka pana vamwe baba mnini vanga vari hama mushonga guys inini I have seen it. Munhu aitodisappear taitotamba isusu pamba pavo isusu nevana vake so tichitotamba pamba pavo vatoripo baba vari momba ichitovanzwa vachitaura kuti baba vemwe vari momba kana tichitotamba mumba but mapurisa anongwerekana asvika ka titoripo pamba ipapo munhu aitodisappear aitoshayikwa kutsvagwa imba yesu zvonzi mabuda imbwa kana kuti mabuda chimumba tototiza totodzokera kudzimba dzedu. Panyaya yekudisappear yawatotaura ka ishu andinogona kuagiriya newe asi ndaiwasa kuti nyaya iyi ihurungwe rekati hurungwe neguruve zvinhu zvimwe chete here zvinhu zvakabatana kudhara pane vamwe vana vamaiguru vangu so zvezvokuti maiguru ava vakaita vana nemumwe murume handiti ndobva vakarogwa kusaidhi ikokoko ndobva vanorambana ikoko ivo ndobva vasiswa vana andika ndobva vasiswa vana ndobva vadzokera kumba kwavo kuvasina vana ndakupona pina botora kokudza histori iyoyo. Hello, Kola. Pane zvandakanga anoda kutaura nyaya yemushonga iyi sorry first time yangu it was 2020 ndichienda kunoviga ndichitanga kuita basa rekushanda kumotije ndichishanda kumochari zvekudhiraivha zvitona izvi first body yandakatora yakanga iri kutaura ndakazozvifunga so ndaenda it was first time yangu kuenda nechituna takanochitorera ikoko kuguruvi tikatenda tikanochigezera chakatorwa kumaundarweni kuchipatara ichi chinonzi chii chimwe chipatara chine mbiri sitei kumaundarweni kunoenda vanhu vane kensa kwewe kukaranda takanotora chitunha icho kukaranda tikachigezera ikoko tikaenda nacho kuguruve chitunha ichi isu takachigezesa tikachidhiresa tikachisona tikaenda nacho kuguruve ndaine mumwe murume tiri 2 nebhazi rekambani ndanotaura mazita nebhazi refuneral policy yake iripo bhazi rakatoenda tiri 2 nemurume tisakageza chitunha tikachisa mumota. That was my first time kudzidziswa kunzi kana uchidhiraivha une zvivindi ako zvivindi chako ndinokupangu zvivindi here tasvika sisumeri kuguruve muri 2 tiri 2 takasvika around takatochigeza kutotora kumochari kuchigeza kutochipuwa kuita zvese kudhiresa kuisa empowerment kupedza kuenda nacho munhu uyu ndakamugeza anga ari mutete zvandinozoziva tasvika inini hana yangu yakatorwa makuseni bhosi zvinoitika makuseni vanhu marara panhamo noburisa vanhu vehama dzake mumba moti tirambotarisa munhu wedu sisimeri hana yangu chipinda yakarova ndikatodza munhu wangana yakuti iwe pamwe muri bhoero pamene pamba kuti kakusauka soka anoziva zvitumatumba tokumarezevha so zvikane munhu yo kana nino hana yangu yarova sisimeri takati tichivhura bhonde munhu akavhura siso kuti ngakudai zadza atazadza nonzi chii akazadza coffin iko munhu uyu ainzi anobva hamene ukamaona vanhu vekumaundarweni achizonoigwa kuguruve vane ngoma yavanoridza manzwa zvandakaona nemasango kuitisore vane ngoma yavanoridza vachijova kunge shumba so munoziva kuti chitunha chinoserera
chose kuita muka zvikanzi hamuna chamaona because kofi ndakafana kutotamba nemaziso angu maviri asimeri ndakachira chikomba ndikasvika kumba ndikati kumurume ndakurizaina basa handichade murume akati nemari yangu yandakabhadhara aurizaine mbuya makati munozvigona ndati vakaridza ngoma yavakaridza vachidhova zvavanodhova within an hour 2 hours tagona kuti asechituna yanoenda kumakuva takadzikira tikaserera taserera takanomaka guva munomaka munoti tonera yabishona munhu takamaka guva tamaka guva zvinoziva kuti bof kofi ndinokwana pandikakuziva kuti kofi ndakanamba kukwana ndakaona nemasample guve kudai handakana kudya sadza repo kana mvura yepo ndakaya ndichibvunda ndikasvika kuti handichade basi zvikanzi aurambe basi vane ngoma yavanoridza vachitenderera imba so bhodhi yakaserera kudai kuserera kuti svava within 2 hours takazvinotasi anoibwa kusvava kudai kofi ndakazita zvekutsimbira upinda muguva saka zvikanzi anga achitofanira kutotamba dai aridzirwa ngoma yekumusha kwavanhu inonzi mutumba kudidi dai aridzo aifanira kutosheka ari mukofini muya zvamunotoona nemasiku kudai so saka kana mchinzi mushonga iriko mushonga iyi senge masaidziwa yaya kwandinotareva kokokwa ndiyo yechaenda kutaura yeyo kuti zvazvokuti ivava munhu wemumba chaimo mokazoshaika avo vaiguru vangu musa mama vangu chaivo vainda kuvarogwa kunana handichazoti gurungu ruve urungu here handichazoziya hanimaona panapa uende nevana unosiya vana ndokusiya vana ndokudzokera kumusha kwana mai vangu kuchuruguku ndokubva vatogara kuya vagara ndobva vatozosvika pakushaika zvavo makore vasingazivi vana vashaika vana mama vangu vaingoziva kuti kune vana vakasiyiwa nasisi vavo kupi kuguruve nemurume wacho sezvo vakadanana mugweri vaizivana but pakazoenda vanga vasasazivi kuti vana vari pedza kuri kwakasiyiwa vana 3 vakomana 2 nevasi nemusikana but kuti vari kupi vanga vasingazivi then one day ndikutorangarira ndachiri mudiki but ivo vanga vati vave zvivanhu zvati kurei mbijana hanimaona vava vari vakuru kwatiri mbijana ndobva kwasvika vamwe vakomana 2 nemusikana kasikana kari katikitiki nevakomana vachiti tafamba netsoka kubva kuguruve zvikanzi muri kutsvaka ava mai vangu mama vangu havachazivi vana ava handiti vakasiya vari vadiki havachavazivika vana vai vakuti tiri kutsvagawo vaingotenderera pamaarea vasingazivi pamba vachingotendera vakabata chiadresa vachingotendera paarea handimaona vanhu vakati indimbondai munobvunzapo vakazouya svika ndiri kutsvagawo mama vedu mainini vedu anonzi ningi mamba vangu kati ndimi vanani ndobva vataura mazita zvikanzi ndini Laki umwe akati ndini Roni tiri vana mama vangu akabva vaburitsa vakaridza mere hanimaona kuti zvikanzi ko uyu ndiye mudiki musikana zvikanzi ndiye wini uyu mudiki musikana kari kadiki zvikanzi masvika sei kuno vane tsvina vachitenge mastreet kid vane nzara zvikanzi masvika sei kunoko zvikanzi tabva kuningikiri uko netsoka mai vangu akati hazviiti zvamutaura nezera renyu zvikanzi takatobvako netsoka takatouya kunoko what happened ndobva vataka kutaura vana vaya kuti baba vanga vakuita zvokuti kwai vaitoita vameno kuti muarea vanga vakuita zvei saka vaitsvagwa nevanhu vaiti kana vakagara pamuti kudai hanzi vaitotaura kuti kune vanhu vari kusvika panapa vachinotsvaga manje saka vanhu vaiva panosvika munhu anenge anodhisapiya asipo vototi saka ndichamboenda ndozodzoka votoshayikwa zvachose ndakazvionera paguruve sesimeli munhu kuchinja kuita mhuka kana ndichiti mhuka vanhu vasingoti mhuka ine makushe pese yemunhu inosanduka ini ndiri patraining ndandaona zvitunha zvakawanda because tichiri patraining taiviga zvimwe zvitunha zvokuti unotosvika chimwe chiri peaceful chimwe chiri zvimwe zvokuti unofunga munhu akavata ndandishanda paguruve ndakati pese panozi panobudawo kuenda kunze ndaitsika kuti handiendi because zvakandiroesana vane ngoma vanotokudzai kuti because munovasanangurira kuti munhu wenyu atofuta atoshata hamuchakwanisi kuita body view zvikanzi tinoita body view after 3 hours mukasitasa yadzikira vane ngoma dzavo dzavanoridza because munhu ainzi between Darwe neGuruve amino link kuti anga ari wekupi vane ngoma yavanoridza ngoma yacho ndakazwa ndeyekuti inonzi Musumba ngoma iyo yakaridzwa inonzwa nevanhu vanoridza kutamba vanhu vechikuru vachitaura vachidini bhodhi yakadzika kudzika kusvinika munhu kuita zvanga akaita manzwa apedza handiziva kuti chivanhu kana kuti mishonga I don't know but chandoziva ndechekuti hana yangu yakarova ndakatotaura mwana yekuti mukatoma makaipa kuda kunoti kudubuda rakaita sericharova kumeso mukofini riya munhu akazara munotaurisana so mutu ane maziso kuti wazviona here uye akati iwe taita vachechi and that time I was very young zvaiva zviviri simeri nenhamo ndozvazvatipa aiwa tandoziva kuti waizvigeza nepakapa wakazvigeza
but mune zvivindi chaizvo vaiva muna zvomainini nokuti icho chituna ini ndakambopinda first time yangu kupinda mumochari ndichinoona chituna nditi ndakapinda chiri chituna chehama chiti kwafa iyeye mwana wandiri kutaurai mwana wamaiguru vangu iva vakomana vakazokura ndi vakazochengetwa namama vangu vakakura vakatanga kutaura life dzavo vakaenda kuchikoro two vakatopasa one mukomana akazoshaika mukuru wacho akazorwara akashaika but mumwe wacho anomutevera angatove nebasa rake ribhochi chichi akabva aita mukadzi ndobva mukadzi oshanashayika ndobva mukadzi aiswa kumochari pagweri paya ndobva tainda zvesu anditi atiri natete vake here ndobva tanzi handeika first time yakupinda mumochari kuchiona padhuze kuti ncho kuti izvi zvangu zvivindi zvokuti ndoda kupinda ndoda kuona ndobva zvanzi hamupindikirika ndoda kupinda ndoda kuona ndobva ndapinda mai mwana ndichiona vanhu vakaiswa madhro kumakumbo kwakaiswa zvimategi so vamwe vanga vari pasi vamwe vanga vakavatiswa pasi dhro rakanovhurwa akanotorwa mudhro muyamya ndakaona kunozati ndakaona munhu accident imomo ndopandakaona kuti vanhu vachienda kumochari vakaoma ndakaona munhu angaita accident ari murungu uri kuona makumbo ake akarepiwa kudai akaiswa pasaidhi penhingikiri pebhodhi yake kuna kuti angadambuka makumbo here aiwa ndakaita nguva singadli nyama ndakaita nguva ndisingadli nyama even mweya wacho ndakahwa kumocharika ndakaita nguva ndichiuhwa ini ndoga nemhino dzangu hombe idzi ndakambonda time ndichingohuhwa ndoga mweya iwoyo tazvakada nepaparenyato aiwa hainoitwa ngenyama yakaurazve usatambire kurescue munhu afira mumvura because munhu afira mumvura afana kubuda kana even chituna chinorespect odanga munhu upenyu because chituna kana chikanzi chaitwa forensic chikunzi chakatsemuka musoro icho zvinokwa chatsemuka mhino iwe unofana kuchiendla kuzvikei because kumapurisa kana zvanzi akaonekwa akatsemuka musoro imozoona makupa vanhu bhodhi yakabamuka mhazha munonzi saka munotofana kutochibata samwari but yaive nhamo kuzosvika mwari vanazongoinhamo here dzimwe nguva inenge sitori nhamo asi kuti inenge itori kosi yaunenge waita handiti ibasa just like mamwe basa inenge iri kosi yaunenge waita asi pakazofamba bongo wakafa in front of me aiwa simba racho unopeta zvevamwe chako uchipete aiwa upete ndazopinda kunhingirikiri ndazopinda kudurban uku manje apa tichiri paese apa kuti haisi kutarasa nyaya here kana vandodza vanoda zvedzodzi nekuti ndabva yatokwira vandodza vanoda here idzodzi nedzemujolo nedzekutukana ndo zvinoda vanhu kawo zvizivi saka ndazopinda padurban apa manje ipapa towards kuma 2023 apa ndainda kane zororo iyoyi zororo yandadzi apa ndaguma kagore riya kupinda mochari nekuhlaka pandakaona makumbo emunhu ari pasaidi ndapinda mochari kwakaenda dzina nabhosi wangu namangoti pindai umu sisimendi kwakune munhu anga paya paneiya kana muchiri kuiziva funeral yevasikana vaitambira bhodhi ndakatoibroadcasta funeral iyoyo mai vacho vachiramba vasikana ava vanga vari vekutachline vachitambira bhodhi vachikwira musati pekofina chifungura madresi maiziva funeral iyi kuchinzi taifambarai kubva wachichi maicho vachizava kumisa zvichiramba itoripo payoutube kwangu kunyaya iyoyo ndadzipindai umu kudurban kuya kumochari yavo muone idzadze kusouth africa idzi ndati azvivika tikati mbonopinda nhasi ndione ndapinda ndakamuwana bhururu wako motisheni achisona muromo unoziva kuti ndakamera ndakafriza kudai so ndakafriza kudai ndikahwa sekuti achiimba akapfeka chimaski chemuromo chefesi maski cha achiboora muromo kudai munhu akafa muromo wakashama achinzi angaita plus munhu ane masonero ake kaungosone dhungetunge mai mwana ka ndakafriza unoza kumerera kudai ndobva ndati saka zvikanziko chine basa rei handisina basa ndichangori uyu chimufananidzo ndikati muchiboora kudai zvikanzi anga akashama muromo saka vaivhara vachiboora muromo pamusoro nepazasi vachisona kuzvo zvokuti munhu avhare ndakafriza unoziva achitoimba akaisa munhingikiri zvimwe zvitunda zvakati ndanda pasura apa ndakangoroti ndakabuda makumbo angu ari jeli chikono kana kufamba uri kunzwa zvikanziko chii ndikati zvandaona mukati umu ndakundikana zvikanzi chii tokuziva kuti hatisi takakuuraya shamwari isusu tangoyo kuzongokubatsira hanzisiyana nesu hanzi takutomwa kofi tiri mumochari precious shuwa here and pane musikana andita zvekumochari kuti tokanodla ari mumochari imomo ndakabudamunoziva kuti parenya pako yavanotovhura kana muri patraining iwewo nzisona chinotovhurwa negrinda chiforwa nezvimagrinda tovanocheka
musoro like wanda kuita post mortem I'm not post mortem I tore more than 3 minutes vachiita vanongovhura kudai so doctor unosvika doctor anoita zvemupa post mortem atore 1 hour mumoshari anogona kungokuitira kana 2 na 3 otobuda mari yake yatopinda mupocket ende munofana anongokuza ichida kuvhurwa musoro ichida kuvhurwa matumbu saka kazhinji vakavhura musoro vakaenda kubrain kuyaka vakaburisa kazhinji hadzidzoserwa musoro dzinoiswa mudumbu because brain dziri jeli you can't sona musoro dzinodzoserwa mudumbu saka ipape takazobvapo tazopindai kumpumalanga yemusikana wokurawo nemurume wake iya kana wakaiona pane musikana akakanogwa nemurungu wokurawo nemurume wake kumpumalanga paya wokuchekwa mai mwana saka azenge asoniwa ndanga akachekwa but uyo aida kuenda kuzimbabwe vakatoramba kuti aiwa kuzimbabwe angasviki nethe way astate yanga nayo zvikanzi kuzimbabwe achasviki ochitongovigwa kunoko mai mwana ndati unongoona kutika munhu kana afa kahameno zvazvingori so guys hameno zvazvingori kudai so akachekwa apa ndapinda maimai tikuzichigezesa tisi tapinda ndasisiveni vaenda kunobatsira musikana uya hapana vanhu hapana hama hapana chii mai vari kutoda kutoonawo pavidhio call takunzi tisuke papa ini navamwe mai vangu varipo iye sandambogezesa chitu namai mwana takutonzi chitogezesa ini apa ndisi tiri kubatsira hapana hama hapana chii kumbumananga kuya namai vaenda kugezesa munozati ndaingobatanisa idhia zvokuti vaitoona kuti munhu ari tongotyawo zvakewo arimwana iye vachikudubuda vachidai vachipukuta chidai ndaingoita zvokuti kuwamai vari kubataurika ndichingodai but ndichiona kuti ndakadzamirwa kuti anga chamuka kati mhoro svikanzi haana basa uyu handichetove chimufananidzo here chinonzi munhu mweya kamweya wacho wato mazuva ekutanga sisimeli unochema hama dzako dzese dzakafa unenge uchitikuona vanhu because hautenderwi kuchemaka kana iwo uchishanda kumoja because haungati vanhu vavazotora bhodhi yavo vari kuchema ivo vari kuchema but vanoziva kuti zviri normal unoita mafuneral 20 vakauya vachema unotonzi kana zvaizvarika uya kuwhatsapp unochema kana ka50 asi unosvika paunozongojaira ini ndaita nguva yekuti ndaimuka usiku kumba ndotanga kubata vana vangu kuchisa ruoko kuti vari kufemeri unenge une fee ini ndakatemta kusiya kakawanda ndaibata vana varume ndichisumudza kuti munhu womurume woti kuchindifenonza kuti uri kufema zvikasiwe kwanayo but uchitanga wakanyatsa kurara hope wairara hope chaitedzo ndati singarara hope sisimene ndaiona makofini ndigota ndiri mumochari mwe it was something else sisimene musafunge ndakazoti mwari kama kandisunungura ndosaka achiti kana ndikatukonzi unogeza chembere ndoti with pleasure with pleasure because remakofini riya remazvitunha riya rakaoma riya because remember vanhu vanenge vane mafiro akasiyana-siyana ka kune anorwara akeufa zvakanaka ari nani tota kuna mwanenge vakati vari brutally murdered yava uchinzi chinda unogadzira ipapo sisimeli kana uri kumochari unofana kudzidza chitunha chafira mumvura chazvisungirira chabayiwa charohwa nemota unofana kuexplaina zvese because ende musatambire kupiwa tsono ukakunzi sona munhu nyangwe akafa but munoziva tiri vanhu especially madzimai we are mothers unonzwa kuti chibereko changu chaenda kure mazwa apa munhu abvisa mari yake ndaita shunguruka ndoda kuenda munhu abvisa mari yake zvokuti ndogwadziwa simeri ne15 years atakapuwa zvokuti ndakasambota 15 years kutaura kunotanga kutotsvaga mabasa edu chaiwo ende wairiwana fast wangu muno rekutambura nezvitunha izvi wairiwana wangu wapindapo wombonoonawo zvechirungu kwete zvedu zvemabhoi zvinonikirira unoenda kumishoko unosvika ukarohwa kurohwa chekweoyanebo unozoti unorohwa pakati panoita hondo yekuti unogona kutorohwa imi maya nechitunha chacho and it's part of job unotorohwa masvika ikoko chitunha hakina kana kuchipa vasikana chinotyisa apa mosvika muchizvikaunda kunzi muna 15 male 3 woman uyu ndewokuza accident uyu ndeamwa mushonga uyu aenda chakati saka chiri kubuda kuenda kunonzi kupost mortem ichipi ichi chiri kubuda chotobuda mai mwana choenda but there is another thing it's not a secret but chinhu chingokona handisisiko ndichine basa nazvo pane pokuti hama dzenyu imwe dzinouya pai mukanzwa chinzi sekuru john ndivari kuenda kumochari mupachenjerera pai sekuru john ndivari kuenda kumochari naatete juliet ndivari kuenda kunotora munhu pavanouya kuzotora munhu paive vanopa request yekuti toda kuona chitunha chisati chaiswa mukofini tinovasiya nechitunha chavo isitosuvaachitaura zvavari vachiita voita zvavanoita isu tisipo nefona ndiona makomenti voita zvavanoita mumochari isusu togona kuti tirimo takangotarisa
voita zvavanoita ipapai ndo pamunorohwa 10 noti ipapai mukapasa chenji rari pamunorohwa gobhora ipapai. Okay. Mukaona zvanzi atete wenyu anouya vayesu kana muona vanzi vakuenda kumochari nasekuru Johani ziya kuti mapera. Ini ndakaona munhu aiswa amene zvaipfekerwa kuzasi achinzi uyu ndimeri uyu ndinhingi uyu vake ndati munoperera ipapai mukasapangwarira. Saka apa vaichisa mishonga iyoyo kuti adii? Aisa atizive vaitoisa zvese zvokubatswa muchairo zviya vanobatswa muchairo kumamochari kubata hamuzvioni. Saka munhu aichenjerera pamaona vanhu vachienda kumamochari paipai varinzi atete ndokamboa zvimbuya zvekumuchamusha ndozvoda kuenda kumochari ipapa ndo pamunorohwa 10-0 munorohwa 10 nya mazwa ndo pamunorohwa 10-0 vanoti because ane kodzero yekuita zvavanoda kuita nemutumbi wavo. Tinovapa vanopiwa nguva hedhi yekuita zvavanoda kana vakada kuti mubude munobuda but kazhinji tinongomirawo kusaidhi kwesito kuti vai hatiuzivei moita zvamunenge muchiita. Ndazobvunza umwe dhiraivha wokuzororoko tichingotaura nyaya one day tichienda kuZimbabwe. Ndamubvunza tiri mukombi yezororo taienda nemwana wamai vaya wokuurayiwa uya wemakore akawanda vasingamuwani watakazotsvaga tikazomuwana vachiramba naye achingori mabhonzo kumochari kuti tiende naye kwaMutare. Ndawobvunza dhiraivha ndokubvunza asi iwewe uchidhiraivha mota unofamba nezvitunha ati muCovid maifamba nezvitunha like madhiraivha aifamba nezvitunha ari 1 anoona kuZimbabwe kwausingadiwi vanhu hama kana chi. Ndazomubvunza ndikati iwewe waitakura chimbondiudzawo nyaya dzausangana nadzo zvikanzi kashoma hangu kuti ndisangane asi pane mira huko ndaifunga kuti koyo usaidi kwenyaya wande yangu isi ndaifunga kuti ndaida kuti mubatanidze munhu angari pakoka naida kukwira pangu munhu angu nanga ndingada kutaura. Alright. Ndobva zvanzi ndikabva zvikanzi anzi ndakakwira ndakatakura chitunha mulockdown ndiri 1 chienda nacho kuZimbabwe right. Ndobva vafamba kwai chitunha ichi chakatanga kundinetsa ndichingobva kuDurban murodhi kwanzi pese pandaifamba chitunha chainetsa ichocho kwai chaindiswevha kubuda neni murodhi kwai saka ndaizobuda ndopopota kuti ini huona ndingori dhiraivha handisi kungokutakura nokusiya kwahama dzako handiti handina chandakakutadzira inoda kuti kwai mota yaiswevha yega kuda kutobuda murodhi yega kwai ndakaita kikirikikiri murodhi kwai ndikambofunga kuti ndimise mota ndisiye kwai ndikazoona kuti no ibasa kaindofanira kutoenda nemotikari kwanzi takrosa kwanzi tave kuZimside kwai ndofunga chitunha chasingadi kuvigwa kumusha kwai takrosa tava kuZimbabwe inside manje changa chakuita mashura chitunha kwai dzinongondeiwa kuti noise kuchirohwa muchingoro chechanga chidhonza chechika momo mukati momo kwai saka ndaibuda ndikati saka waingonotaura usina kana chinhu zvikanzi handisitori napa tiri zvana ndakangodziswa nemadhiraivha kuti kune vamwe unosangana vanhu vari stubborn vanenge vane vachinetsa kwai ndakabuda kwai ndobva ndatora shamu kwai ndobva ndanorova kuseri kukofi kuti ini ndiri kuendesa kumba kwenyu handikuzivi saka zvozvo kutoda mashunisana neni kwainida kuita sei inoti hama dzako vanoti vakakura ndivanoitira kwai takazosvika tichida kutsutsuridzana chitunha chichinetsa chicho anzi chainetsa kwai zvoti chero inini ndanda kutya kana kudhiraivha kwacho ndanda kutotya kuti ndosvika here kwai because aindiswevha murodhi zvokutodaro kuda kutobuda tibude tose murodhi ende hazvina kuti kakahwana even chitunha chakavata panotone chimwe chine thank you Linda nemasters thank you Star Senders kunotone chimwe chitunha chine peace chokuti ukachitarisa sondoroti chiri peaceful like amene kana munhu zvandikutaura kuti unongona chakangovatawo unazonzwa kuti munhu akavata unazonzwa kuti handisi hangu muprofita but unazonzwa kuti kana vakinzi mwari variko auya anenge aenda kuna mwari kungofunga koita mumwe munhu wokuti anoita mashura manzwa munozwa kuti mumwe munhu atambanudze maoko mumwe anotambanudza maoko ake ega kutotasanura kudai so uchimusumudza kudai achitoti kunge munhu mupenyu but mumwe mumwe wacho inenge iri hikiri unotoona zvawanda apa munhu aenda akambunyikidzwa apa ende munoziva kuti zvakafanana nepostmortem chaiyo vanhu ndine imwe yandakauitinisei tuvana tucheche tuvana tudiki dhokta anotogona handi mune makamira pachikoro anenge achitokuudzai anotokuudza kuti mumwe akangoda kuti mafanidzi anotokuudzai kuti mukuona here kana muine vana you have to be careful mwana uyo akachokwa akavatawo
uroyi uriko but zvinhu zvachoka nditori mwana akachokwa akaraswa akasamudenga akachokwa ichoking anenge avhurwa paremoto yonzi ichoking saka zvimwe zvinhu zviriko madzimai mwana anotochokwa akavata mugoti mwana wangu akamuka akafa anenge achokwa akavata zvezvekunzi position yevana zvinobatsira unotozonzi mwana akachokwa ndinewitnesa vacheche vatatu vachinzi vachokwa but tozongoti tochingozongoti adzipwa nevaroyi nekusaziva zvakufanana nevana vane autism handi makadzi takakuva exposed kwairi maMUK kuti kune autism kudhara kuzimbabwe mwana iye vanhu vana iva vari kufambigwa izvo vachinzi vakaroyiwa izvo zvawa nekumusa zvakasiyana chinzi mwana wangu akaroyiwa ari kungorembuka mwana wangu akaroyiwa ari kuslow akadai izvo anenge achitori neautism kunoku ndokotanga kutozozvinzwisa kuti kune chinhu chinonzi autism chiri common kunoku tasingazvizive kutaura chokwadi andowana so ii pakaipa nyaya dzezvitunha izvika rega tivhurire vamwe timbonzwa ndo dzamunoda tiuyai kamutudze nyaya dzezvidhoma zvekuita kwedu zvandakaona iri airi takati mwari paona tisisa kurogerwa chembere inini chembere ndoita dzekuwacha ndodzi aida vadadzibereka nokuti inini zvandakasangana nazvo zvakaoma ndototi vanhu vanopenga apa uchihora dola after wadaro musatambe kana utoenda uchiora wabhandira mari dzaina dzaidira kwaibhandira kunobhandira mari vefuka kwete muchana kumotizheni pane zvimamocha zvakumuka zvanamusiyamo ndati kumamocha ari makuru kana uchienda kuchikoro kunobhandira mari vefu aubhadhire mari yedhora kana $2 kunobhadhirwa mari ayo mari madhezi waive ma100 mari dzemaUS dzine mumvuri dzaibhadhirwa pawiki you were paid weekly maibhadhira weekly so maibhadhira weekly papaningikini zvoitwa college ipi kwezvo zvoitwa college ipi kwezvo zvitunha izvi musesumeri ngatinongoita uyo unonzi titozoita andichaziva kuti kuziko Zimbabwe zvinhu haina unongoziva kuti pane makoleji akabhati zvimwe zvine connection hazvo mukati like unozi kunazvina kukurumbira zvakudaro you can't go straight kunyaradza usina munhu waunoziva hakuna zvinhu zvakadaro ino kuZimbabwe you know what I say vazviziva saka tinyazonyatsoita rimwe zuva but chanda kudza isine ndeyekuti mochari hakuna kuti ndine zvivindi pamunozona vanhu vaitsvaga mushonga vaiveka I think unongoona kuti ga ndimbozvisimbisa ini hangu handida kuzotsvaga because I was very young by that time and ndandichingoroka ndaikazviitira nyaya yekuti handina kubasa pandiri kuenda let me try this waita zvokunzi nehama hamudi madheti job yowe ndakangozviitira kuti mwari ka inini handina chekubata handina chekubata saka asi hapana here pekuti wandiye wakambopinda mochari kuwana chakagara chikadzokera kuvata chikamuka chikagara chikadzokera kuvata ivela hakuna zvinhu zvakadaro asi chandoziva ndechekuti mutemo umochari haubvunzi kusvipa chitunha iyoyo no matter what munotanga matozwa nhema munoudzwa mastori ekutyisidzirwa hautenderwe kupfira nyangwe zvikaoma sei iyoyo munotogara matoudzwa kunzi hausvipe ekupfira munhu zvakafanana kwamemi muri kumadhomki uko munosvipa here dushi mukariona aiwa ini nangu handite doms vedata support asindakanzaona kuti anopfira ndondi vanhu vanopfira nomukati ini ndine pane zopati zvinobvumidzwa here kupfira isiso tiri kusapota sati ndogara chingoudza vanhu everyday panapa chikwai kusuka machembere ndoti guys havasi vanhu vese vanosuka machembere kuUK ndogara chingozvitaura chatove chituko chedu chatongonzi kwai maka muri kugeza dhoti ndotaura ndimozada asati amboriona dhoti racho yamunotaura iroro asati amboriona kuno isusu ndindasapote driving handisati arigeza isisatorigeza hedu but zvazvino handisati arigeza mhendo kana rikazoyawo saka unotochaya kuti vanhu vanengasandozivi vanhu vari kuafrica vatozivi difference vari kungofa kuti munhu wese akaenda necos ari kuenda kunorikwesha saka takungobvumira kuti tosuka isu tingagodi nokuti ndingakutsanangurira hazvo hauzviwisisi handiona but handifungi kuti vanopfira kana vachipfira maybe vanosvipa havo kuseri haungasvipi pamberi peclient hazvigoni anzi ukafira munhu akafa unoita sei isusu takanyeperwa tikanzi ukamufira munhu akafa unoita wema uchanhuwa uri kusingapferere unenge uchingonyeperwa unenge uchinyeperwa chekutanga tisvika simeri tapedza college yedu sori ndingoti gaza ndada kusoka maplay tapedza takanzi makupiwa kanonzi kakasendofu message zvikanzi because panapa munosanga zvinhu zvakawanda pane munogona kuaprochwa kunze mudambo rezvitunha ichi ukangotora chinhu chemunhu chete pano ingava ring ingava chii munozvionera zvari kumasvika ikoko pano panouya vanhu vakawanda vachidambura zvezvitunha please tapota do not even attempt
kupa munhu kutsvera uchikakadzana nemvura dzezvitunha uchipa vanhu musapa vanhu musaunzi wechi because mhepo yacho ikakutevera ika kana kuona ringi yemunhu yegold siya nekuti mukaona mari mumapokisi evanhu because vanenge ita maaccident vanenge ne mari anotora mozvitevera mari dzavo waiba shamwe wokutevera chitunha chafa maringi mari zvimachii munobvisa muisa pasaidi mozoti ndezvanhingi kana hama dzake dzauya hembe dzine ropa chaidzo kashoma hawo kuti vanhu vazodzida but munotanga mavabvunza madzisa mupepa kuti muri kudzida here vamwe vanobva kuti hatisi kudzida rashai kana kuti chii but vazhinji havo pandakaona kumashona kuvanhu vatema vanoti vanodzida nonge vanozoda kukanda mukofini vega kuti handizivi kana kupareva kuti pane chivanhu chavanoita but nyaya yekupfira chitunha hachisvipiwe mbuya una zvinhu zvakadaro hazvisvipiwe unongonhudzwa wako wakapfeka ndoti ndakagara sondomboseka kuti asi mwari pamunombondipinza but it's history. Can't you not wakabva you started from somewhere? We all start from somewhere. We all start ndakatobuda kuti challenge yekuzadzidza rira vayachibatamba bichwari ngati handingaenda ndikasekwa navanhu ndikatichengetedza kana but iyo yekutya kusekwa handiti maona usambotya kusekwa noti kwatakabva inga tidogara tichaura maistri edu panapa kuti ndiye ndakangomuka ari mupfumi kunze kwana vana mugabe nevana vana munangagwa ndokangokura ari vapfumi vapovho isu takastrugula we struggled in life toga tichaura wani takatanga kupi vedu we takaitei takawacha mapende evanhu ane madhota aya pakati kusouth africa kochita peace job rekuwacha wacha ebasket richiri kuita 50 rand ihistory saidzodzo tikatombozorima takambotokwana zvepanonzi vairima muriwo asi ndaita mari vedu wene kurima muriwo ikoko handiti maona kune vaya vanotofungwa kuti titorima salad pasouth africa ipapapa because unenge uchitoita yese kuti uzame kuurarame handiti maona so kana kumochari noti panguva iyoyo dei akange takauya ari kumochari takade takatonopindawo kuti gatosumudzana zvotunha izvi unoguma wane mwoyo wakanaka inini ndaive ndiri rafu but ndakaguma iwe very rafu my sister waitoka tiri vanhu tu vanasoko vanoshanda kumochari wesouth africa ariko inini ndaigara kuzimbabwe musoko South Africa ariko handisini pane panosoko manyiweso kusouth Africa iye anenge achiriko handisiri niye ndanasoko tu vari kushanda kumochari ndakatobvokadedzwa pane imwe life so because ini ndaitofunga kuti ndiwe wacho kusouth africa ari very toxic very vile anotoita kunge ndakambogara South Africa aiwa ini nditori munhu bo handisati ndambogara South Africa ndaishandira kuzimbabwe anobva ndakashandira kuSouth Africa unofana munhu angakutozeka unoita inini nyange pakaita accident ka nyange ndachidhiraivha ndikwanise kupfuura ndinotomira ende ndaimbonetsana nemurume wangu nzi chichimirati wangu ka unoda kuonei isu mumba medu mamasangana mautoga because baba vangu ari kwavo mumba medu matori imba yemakidhemi nyange mawira takaita kunokuwana tinava takaoneka kaizvo baba vanga vari kumochari futi baba vangu ari kuandu tatiri imba yehondo yaive imba yenhigana silent king yaive imba yemabhanditi chekete mapiya iwe waiona rekomentiyo hanzi ini kuva motivation might actually be a calling kutoenda panhamo ndikasaona chitunha ndotohwa kusasununguka ipapo have been fighting the thought of doing the course kuti ungoona zvitunha chete wangu like mira ndiedhe uyu pakoli yauri ipapo mira ndiedhe hapana panobva angazongotifonera ndangu problem hazvimete iwe ndiye ari kuti anzi ini kuva motivation might actually be because akutoenda panhamo ndisina kuona chitunha iwe sha isusu we do it for nhamo inini chakandita kuti ndiende urombo hangu handikunyota haimari zvinhu zvaa zvakaoma vanhu vaseka vamuedha ndikusaya kumuedha imi aiwa achitina achimbojairikisha ndikudza kuti ndakaoma ndakafuriza ndakaoma uko chichi munhu achibaya muromo achisona ndakaoma kufuriza kuoma kuhwa kuti ndaoma pano halo kola wataura ndeipidia notisimel handisi kugona kutaura nehasha nda neimwe information okay but ndine hasha
tadza kunyatso aiwa taurako nyatsotaura dzikama iti ka3 femera iti zvokumedza mhepo wonyatsa kufema kudai unofila beta fema ka3 chaiko kudzikisa hasha ndamundifonere maybe after life kochii taura wangu andifonera ari kutofungira kuti paanga ari kumba kuholiday anenge akatosara achigara mumba make mugirlfriend awakugoro anouraya vanhu mira dzokorodza futi munin'ina wako paanga ari kuholiday ari kuti enimo anga achigara mumba make akufungidzira kuti ndi enimo akasara achigara mumba make. Why? But vakaenda kunoripota kumapurisa. Mapurisa acha fona kwekuti achikata foni yako amoti chikuitika fona kwekuti achikata kuti akaenda kunoripota kumapurisa asi mapurisa action mapurisa ana kuita action Sini why ari kufunga kuti ndiye akapita asi akadestroya imba is destroyed ndokusenderai mafoto but musaisa atisi information wekubasa kwake because ari kuti wekubasa report asi vanhu vese pabasa ritotaura kuti it looks like enimo akasara akapinda akatogara muno nokuti aitobika achitodya asi chiri kuita kuti vati aisi mbavha haana kutora chinhu akadestroya zvinhu akadestroya how like how kupwanya kupwanya madhoo kupwanya malaptop kupwanya aingopwanya akatora imba iyi iri sendi imba yemunina wedu uyu iri pai imomo kuarea ikoko kuri kuitika zvinhu izvi kutuse ikoko kukwana enimo hey sa imba iyi akasiya akiya pasina munhu vakatosiya vakiya pasina vanhu vakatosiya and the west part kuti ndivhunduke nditye ndeyekuti the west part is vana ava vanogara vari vasikana chete saka after the information wanouraya vasikana why akazopinda kumba munogara vasikana chete saka pamwe akasvika akavashaya nokuti vavaenda kuholiday vanogara vari ngori akapinda nepai akaboora madziro pane pakaboorwa madziro so kuboora kuita kuchera madziro kuita kuboora kuita zimuburi asi ndokudestroya sisimeli haana chaakasiya saka anogona kuve ari chai koma next door wakabata speaker usabate speaker wakabata speaker yefoni ndosaka iri uri kuita kunge chidzikira pasi usabata speaker yefoni hasha munoziva ndechipi zotora mafingerprints hapana dog hapana akauya kuzonyora mastatements kwakangouya mupurisa etikadzi akangoti yakaoma kwakutobudawo kwakuenda that was that hakuna ari kumbovabvunzawo kuti zviri kufamba sei izvezvi vana vari kugara kumaraini havachatogari papo vatogovana mumwe mumwe akungogarawo kwaari kugarawo kumaraini ende vana vasikana hapuna here kwakusina here manext door hakuna manext door here kuti akaonawo munhu achidi pakuzoboora madziro kapa madziro ezvidhina panofanira kunge pakaonekwawo noise or something regai ndikozokutumirai mafotos acho asi please musaisa hatisi tingamungwadza mondi imba yebasa vanogara pabasa imba yebasa asi vari vanogara vari vasikana vatatu imba yebasa imba yebasa saka vanogara vari vasikana vatatu saka vari kugara vari vasikana vatatu vese vakabuda vachienda kuholiday semuningi wangu akasvika kubva musi wa24 ndobva musi wa26 ndonzi wakadiscovewa kuti ndizvo zvaita zvaitika saka akafonerwa saka afonerwa
takangoti break in hatina zvatakafunga. Saka paazodzokera nezuro manheru ndopakatonoti hapana apa chatorarike. Vanhu ndopavakutotanga kumuudza kuti tiri kufungira kuti ndiani anymore because aitobika achitya for the fact yekuti haana kuba anything kutakura. Kune mbavha inosiya laptop iyi. Aiwa yose yapwanya kana ende kupwanya akatosiya kupai warning yekuti ndiri pano isaini. Zvikuratidza kuti imhondi haasi mbavha. Akangopwanya kunyange kaselfoni kanga karimo kanga kasara akakapwanya haana kukatakura. Akagara mazuva mangana hamuchazivi. Vari kuti it was discovered 26. Then akadiscover. Ndinamubvunza kuti ndiani akadiscover. Andigoni kuti anogona kudisguisa voice rake here ndimuti auye pako. Anongotaura kuenimo kuti ungauya kuzotarisa pano paFacebook. Ari kutsvakwa iko zvino uri busy kumanya mana mapako uko. Tya vanhu vekubasa. Vanhu vekubasa tingati manyarariro ekubva kupolisi yacho ndozvaari kungoti zvona handichazivi kuti manyarariro avari kuita aya zviri normal here. Sisimeni kune mhondi zvinhu zvaitika pamba panogara. This is a lead kana tichitautaura chokwadi. Dei vasanotora mafingerprints and everything. Lead chaiyo. Saka kana vakangonyara although kana tikazoti haazi ndiye but pamba chingodiwochi. Ende aitoda kuuraya akawana pasina vanhu. Handizivi miraitoni Sisimeni. Kana zvichiita ndokumbira mumute Facebook handizi. Alright. Ndimufoni. Alright. Saka ndotomute izvozvo here auye. Tanga wamuedha tingoedha tobva tamita tiwe kuti haufa. Alright. Handisi tamuedha ndakuita. Okay. Yanga netauro nyoro angovhara kumeso kumuromo netauro nyoro utaura kana tichitawo utaura akavhara muromo kuti tisaitso kundiani. Vanhu vachadaro vakawanda vari kuuraya vanhu ava. Zvinogona kudaro nokuti maitiro acho kuvamwe vakabva vatongoona zvakudai bva vatora advantage kuti voita nekusaidhi kune kutsvagwa enimoka ivo vachitawo nekusaidhi. Ngavamboita zvezvekuti vanobvisa vanhu kuarea voputisa futi kusaidhi ikoko kungorovera mugomo imomo vanhu vopuwa uri unzi ngavabve. Handizoni une tauro here uvhare muromo wako netauro. Hapana vanhu here pauya. Saka ndounonga akataura pana anomuziva ini. Isi hapana chatitombonzwa se. Hapana chatisi kutombomunzwa. Ichingodai angoya ataura angobata mhino kuti meni vaindakazwa vaakaenda kwamata hapana nombobvunza ngaangobata mhino. Wakabata mhino she will never go wrong. Mhino vadhara manje asi anofa wapota achingofema ake. Wozi pamimi takumana mune marwadziso vanhu vari mukomiti. Vanotanga vakutopopota. Vakutopopota. Timbu rinoda nyaya vechiwe timbu nepano munoda zvinhu. Maiwe. Vachikunzwa ndoda kuzokuisa pasi kana waprepared. Saka ngatimute. Bwana tumira. Saka kana waprepared ndoda kuti ubate munhu. Unopota uchifema. Habatake. Yeah, explain everything kuti what happens. But tisinyatsomuzwa. What? Okay, alright. Ndakukuconnecta ututaure navo, ndakukuisa kuspeak. Yeah. Alright, Sisimeli, try it one or two months one and hello dear. Yes, my name. Mushe kanjani? Yeah, good. Mabata mhino manje zvakunyatsodzwika. Muri right here asikana. Nemi ndimuruka muri kupindigwa mudzimba uko. Saka ukatishira kuti kati kuti kesi tatambuda kuenda kuholiday.
asara atizoita process training akapana do kana do pakiraita so akwachura chiedro chese kuita kuti madhokusa dzisari chiedro chese kopita futi madhozi emukati angari emabedrooms akabvanganya asi unewe akasvika vanopwanya laptop yakarimo nebanga vasiya vanga nacho palaptop ipapo vapwanya laptop yese mune imwe rumu akanowana mambo nechigaba chechinoseverwa mari cheche akachicheka inenge iriwo but yakasipadarika iyo $100 yakafadarika $20 aenda unei ananda ruhu akangwana kupwanya ana akisha takaona chaakatora kati mune umwe akatora mari iyoyo akatora nekaspika kadikidiki zvinocho vasozi ndiye kukicheni akaenda mufriji akanotora magrapes anga arimo akadya akanwa mahewo anga arimo nakamboneka kadoro kanonzi kanonzi kahatasi akanwa futi vanotora gasstove obva aisa mazai akabhoilisa mazai nevhinika ndofunga ifungo kuti vhinika abhoilisa mazai aya obva adya futi pakubuda sofa hatina chinhu chatikaona chatikushaya but ndo vasinari yakati madho acho anoiswa mapane mahedo akadistroya zvinhu zvese ndoungaitsvaga mari here anga akabvisa zvinhu hembe dzakabudiswa mawadropu it was a mess but muri kufungidzira kuti hana kuvatamo here kuti akavatamo anotishoma nekuti akarara peri because vakazodiscover it was late. Hey, ene ndiye pawangotora nyaya kuti wakatora chispika chogaga ndiye because chispika unotora nembiri yechispika ende ndofunga kutotora chispika inyaya yekuti akadonhedza chimwe chispika paakadzingirigwa akadonhedza chispika chiya nesola saka kutora chispika ichi atowana replacement asagwa kuwana sola ndiye asi tinotenda Mwari kuti akawana musipo Mwari wakakubvisai uyu munhu ari kurepa vakadzi dai akuwanai pane mukadzi kati pane umwe munhu apa ngatitaura zvimwe nhasi nokuti vanogara vari vakadzi 3 saka ndikufungira kuti iye panogara vakadzi chete kuva next door naime hapana manext door padhuze uya mati dzimba dzebasa anofamba nekaspika guys anofamba nekaspika kanodzi anofamba nako kaspika anofamba nako kaspika saka imba ine mumba mune laptop wongonotora spika iyo kaspika kati kuti koga guys ndiye chete ndi enimo uyu zvitsva ndiye chai ndiye kune mafoto akaita malaptop saka inini changoti chandibata sisimili handizivi kana muine rubatsiro kuti mupushewo zvemapurisa vaende muri kunzwa akasiya mapanga akashandisa akasiya mapoto akashandisa zvese izvozvo havaigonawo here kutora mafingerprints pazvinhu zvino apa vakauya havana kubata here hangu hamuna kusuka takatosuka tikatotsaira akashandisa banga remubarekiwo ndora akashandisa saka hapasina evidence vakatodestroy evidence even dai akararamo hwema akaimbwa yaitora hwema wake hanzi laptop agoni kuishandisa aiwa malunga haagoni kuishandisa laptop asi aigona kungonoti kuwana munhu anonoti ndipe mari undipe laptop ise zvachibata vanhu kunzi anobata vanhu hostage kamunhu
but kusandotora kana kusatakura chikafu chekubuda nacho kana kusatakura mablankets ekubuda nawo aiwa atori animal ndianimal. Asini sisimeni mufunga kwangu ka ndikufunga kuti vabereki vaanimal vane zvavanoziva vakafa. Kasi pane vanhu vari close kwaari vanoziva something vanoziva murikuona nyaya yabhlamatsotsi yayokwatititude murikuona zvikuitika zvinenge zviri spiritual yes but hama dzake dzikarohwa dzinofana kubika doro rokuti adzoke abatwe vanofana kuita zvavanoita kuti abatwe. Allo Kola vari kutaura ndokumbira kubvunza pane mumwe mubvunzo wamuinawo here adzokere kubasa mune mumwe mubvunzo kuna mainini here vadzokera aiwa maita yenyu mainini maita basa yenyu shuwa maita sori yenyu asi ngoti toda kutotenda Mwari neupenyu hwenyu chief chingoitai very careful now zvamatoona ndozvitoripo please wedzerai extra security munhu asati abatwa wedzerai security because munhu yatoziva pangara vakati chete atidi hedu kuzonzwa something ende mafoni enyu ngavate padhuze nemi paside pasi pefoni pepilo kuita kuti anything munokurudza dial maspeed numbers kuti muwane rubatsiro kana incase afunga zvokudzoka. Thank you mainini. Zvakaoma. kumbirawo kuti handizivi kune eni vamungati connectewo nawo here vangoita unotawo action ikoko makaripota kupolisi station kupi ikoko kwavari ikoko kwana eni aiwa hazvitombonetsi mapurisa aripo paground ipapo kwakuto vakanga varipota kupolice station ka nawo makutodza mapurisa ari paground azere mapurisa ari masoja everywhere kuti vachiisa nyaya iyoyo ikokoko vanotoitora futi panyuwani kana mapurisa anga aiginowa ipanikira achiti hayi what but mapurisa azara manje paground macid paground kungoudza mapurisa ari padhuze takaripota but hapana chavari kuita inotangira ipapo aya akapinzwa mutori aya. Alright dear, alright, sharp thanks. Hey, zvemi animal zvanitori nenharo chaidzo naimi. Hama dzake ngadzibatwe vagadzirise zvinhu zvekuti munhu abatwe ndo vari kuziva zvavanoita kuti asabatwe ndo vanhu vaya vanenge vachibiki vanonzi vanopembedzwa mashava eumhondi ngavagadzirise munhu hama dzake dzikanyatsoiswa pachipikirika dzinoziva zvadzinotaura kuti abatwe vanofana kuziva zvavanofana kuita chivanhu chavo kuti animal abatwe because this is serious. Urikuona ukadzokera kumashure chandiri kuti vanoziva ka uri raitika akauraya vatete vake animal vatete vake vakabva kumba kwavo handiti vakaenda kwaari anzi vakatotaura kuti handifungi kuti ndichararama andiona vakaenda vachida kunomukonfranda akasvaka kumba kwachona kwemunini wake kumba kwemunini wake handikupi pameno akavauraya tete vake handidza baba vake minituse kuti vane zvavanoziva zvemufamily because animal ari kunzi ndozvaita baba vake handiti saka vane zvavanhuputi vavo saka vane zvavanoziva. Vanhu vanobikirwa madoro kumamisha vanobikirwa madoro ekupembedzwa vanenge vachitaura kupembedza umbavha vachizopa kupembedza umhondi munhu uyu ngaabatwe hama mbuya vake vanofana kuziva zvavachataurira kuti animal abatwe vanoda kurohwa dzinza rese ngavabate dzinza rese vovaisa pachipikiri kuti kusvika mataura magara maenda pamutakata vanotaura kuti animal simba rake ngaripere abatwe because ndo vanoziva mbuya vake foni ari kuchaja kupi ane masola here hapana munhu angafamba akatsiga sola kwaari kuchagisa mafoni anganayo sola anganayo sola ndiyo yakazodonha pakatsigirikwa anayo sola anganayo yanga achishandisa foni hama dzake ngadzibatwa vari kuziva zvavakaita vari kufanira kutokumbirira zvavakaita izvozvi mbuya vakatorwa mbuya vake vacho vanzi vagara navatorwa vari muchitokisi izvozvi taura kudai chinonetsa futi mutemo unoti haukwanisi kupikira mhosva yemunhu futi because havakwanisi kana kuvarova because havasi vari kuuraya havakwanisi havakwanisi chinenge chiri chimbuya chichembere mocho chigume chobva chafirapo modi tarisai nyaya yabhlamatsotsi ndopaunonasa kuti zvinhu zviya zvemushonga zviriko ana matsotsi uye anobona zvaari kuita anobaya vanhu anodii but nyaya dzake dzinongofunga iti munhu ari kunzi akaitwa 7 anzi the whole day kuti abatwa ari mumba tinotonga nyaya dziri pachena kunzi akaita the whole day ari mumba kuseri kwewadrop but vakaita the whole day mapurisa amubati saka vanhu avaka animal zvitsva kana ukwazvitsva safana kunyatsokurohwa kurohwa nemabhurafu acho kuti vanyatsoita oda zvakaoma kurohwa nekumagaro kwefuti kuya 1 by 1 kurohwa kungosvikira akakoka futi dzigoridzwa pamapai zvokuti vese vanonanga kuna animal vanomutsvaga havasi kuda kuitirwa soft
ende kana kuti vanombofana kubvisa vanhu gomo raari kunzi ari racho kana vanhu vofaya mabullets ndege dzorova nyangwe nemudenga vobvisa vanhu vese kunzvimbo kuti munhu wese ibva musi wakati ibvai sabhuku redzi vanhu vako votaura nako kuti ibva vongonoenda vakaridza futi vachiroveradza nemudenga yatomhondika uyo yatochidhumo zvakanyanwa nechidhumo nemasendekeche handikutozoti nzanzi anototiza ombotamba oenda pane next village onopana because kana tichiti mushonga watabout kana vasingakomunikate nemuromo but vaine zvavanoita zvaanobvanza kuti ari kutsvaga saka dzacho dzinofana kumborindwa 24/7 vakaunganidzwa kudai vari panzvimbo zvokuti hakuna anobata chidende kana kudii ko kana vachikomunikata tiri maspirits avo kuti vanongofuridzira votaura inotozvinzwa hama dzacho ngadzibatwe kubatwa hostage kubatwa magunanzi chaiwo kusungwa newaya nebhabhudi waya wonyatsotaura kuti nhasi hakuna hapadyiwe kano kusvika mataura kuti munoita sei munosvika kusvika kuti maita sei because kana iri mushonga zvokunzi hanzi anozoita sai 16 yebhutsu chichihaa kana kuti hanzi anomhanya kumhanya anogona kunge ari munhu ari kunzi anomhanya nouma musha anomhanya ngo anopenga but tikutaura kuti zvokunzi hanzi asi munhu wespirit kuve munhu mukuru but ivo ngavaite zvavanoita vanofanira kunyatsokurova vanhu vese kumba pavo kubva kuna mbuya vacho nasekupaigara vanofanira kunge vaine zvavanoita ko kana vaine spirit yavanotaurira kuti enimo uri kutsvagwa nhasi izodai yobvaona kana kutiungana kana kudii rikatimbohwaye uyu ndekwamutoko here kwai kune wakambonhingira aizve ko mudzudzeli atadza kukwira anga achiti kwai kwedu kune nyaya inotyisa kwakamboitika mwerastafara so akazobatwa nehelicopter kwasiteke achitiza kubva kwachiota auraya baba namai nasisi nemukadzi nemukoma akauraya imba yose saka tine serial killers mudzimuri medu umu ndai mazuva zvinoitika zvimwe zvacho zvinobva muzvivanhu bwisitakura mumamisha munenge muchingotemerwa nyora muchingoti hauzive kuti nyora dzakutemerwa ndedzei vana you can't ask kuti muri kunditemera nyora munongotemerwa nyora muchidii ipapo ndo pavanosumudza mhepo dzevana pavanosumudza kuchazodai zvoko zvaya zvekuvhima gozi kuna naguruve kaukona kuti ndekwechivanhu chaiko zvienda kuna nakaroyu andinozva kuti kwekuti hanzi inini sisi wangu wangamborwa karoyu baba mai angu akazonoatorawo pachiti ndakamaiswa nenhingiriri handi ndakamaiswa nenyoka mai angu akati dzoka kumba vamaiswa nenyoka hanzi kumaiswa nenyoka kusvika padanda nyoka ichitevera ichimhanya akati izvozvi isati radoka sisi wangu kupi aiwa vana kumhanyiswa neiya nyoka inomhanyisa vanhu here sisimeri usamhanya kundikata sisi vangu vaive zvekuti hatisi takakura chigara muharare vaiva vari masaladi ndobva wakonwa nemufesi anga yo kuharare agezageza sisi vangu bva watizira vakatodza kuti ndine nhumba was very young bva watizira ndakati ndakuenda mukomana hanzi pandakapinda mubhazi ndakuenda kumapiripiti hanzi ndakademba ndikati mwari unotaura ngekuti ndazviita hanzi kusvika kupinda mutumba tosingaiti hanzi ndatambirwa paya vatogara vatozvara mwana wavo hanzi ndakamhaiswa nenyoka ikasvika kumhaiswa ichotera macho ichimhanya hanzi ikasvika pachivanze ndikapinda mumba mai guru vacho vakatozomhaiswa vakasvika vakarumirwa panidzbaki but sisi vako vangamhanya kudarika nyoka here iwe nyoka inomhanya iwe ndakamhaiswa chishort distance manzwa hanzi uchiyatsa kuti nyoka ikutotera hanzi hanzi vanhu vanofamba usiku ka vanotozwa mushonga zvekutonge vanhu zvemhondoro zvazvekuti munhu anozatofamba pakati pesango kune masango hanzi anoitisa hanzi kuurungwe pasi kwenyika kwokuti hanzi kwekuti nyange wafunga kuti ndinongedzera direction kuharara wese rega ndiedhe ndambakaipa because kune nyoka yendakahwa kuti inodzinganisa vanhu iyoyo nyoka iyoyo ndakaiwa asi kwai inotomanya newe zvokutodaro nyoka iyoyo ndakamhanyiswa hanzi joni zvivi naningirimi hanzi zvina zvitsva mazai anina zviga asi maseni moyo asi kupa vanhu akaipa ndikumukwidza asati akwira mukunzwa munhu mukomesa atanzi urumbwani nanevemuromo nayo ndizvechokwandisisirei serious here tiwai mumbokwira mutipe maexperience enye yekuurungu wacho tidzo inovambira here inomhanyisa vanhu iya inomanya yagaizi unenge waisiya sei nyoka iya inomhanya vendiwe halo kola Tesimeli makadii ndiraitanguri sei
ndizvaita so ndoita kunge ndakurasa nyaya ndandichida pane pandandichida kugama ukola vabva kutaura maonero wangu website kwangu vachiti hama taurai. Alright, vanga vachiti hama dzinofanira kurohwa. Sisi Meli ndakadanana ndofunga muri mugari wemugwero handizivi kana musingaizivi nyaya iyoyo. Aiita saenimo yeye akanga akunzi Dzakutsako. Ndaitwa girlfriend yake mugwero muya. Anonzi Tindo, anga ari mundevele but akazopuwa nickname yekunzi Dzakutsako. Akanetsa mugwero zvisingaiti. Gore ripi? Iziti kutanga 2019 2020 tisombovazita tabva kare. Ya vanogara mugoro vanogona kuiziva yakanetsa ndiri girlfriend yacho nayo but hama chaidzo dzakasvika pakumuramwa dzanga asingazivi saka sometimes waiziva tanoba ndaiziva wakanda naye kushoza timbavha. Pandakatanga kudanana naye he was my first boyfriend saka ndakazotanga kuti pane musi wakanditengera foni akauya achiti anditengera foni then ndobva ndazofonerwa nemapurisa pagweru paya vakati kwira uyi boys girlfriend yeche ndiandirini ndakwira ndaenda ndobva ndanzi mwana mudiki akwanisi kuatenda koti but vamwe vakataura vakati anga apinde mukoti saka pandakapinda ndo pandakatanga kunzwa macases anga ani macases akawanda achinzi akauraya because anga ari mukorokosi then nekuba kusanganisira nefoni yandandinayo yandandanzi ndatengerwa yacho waproof hembe dzandandakapfeka chaidzo dzakabiwa maketeni anga akandigira chakandihodhera ndichitengesa anga akama but handizivi kuti aisaziva aiuya achiti akanditengera because aive mukorokosi aibva kuchikorokosa uku ndokwaiva vakatondiudza aikorokozera kulowa gwero palowa gwero paya paita chimaini checha chiripo futi chiri kuita mheno orit aikorokozera kulowa gwero akorokozera kulowa gwero ouya kumba iwo ngwari mugwero mutauni ndanga ndiri mugwero kuRichmond yes ndokwaikulojera saka vaingoti baba vaputita mari kuchikorokoza uko ivo vapaza zvavo dzimba dzevanhu aitomboenda here chikorokoza kwacho zvaitika ndezvekuti uyu yanga iri boyfriend inini ndaigara natete kugweru saka access yekuti even anyanyouya kashoma saka ndaiti tete vangu vakauya kuno kuSouth Africa ndaisara nemusikana wobasa saka aiuya manheru akataura akati bebi nandigari nefoni ndo unhu hwangu izvo ndaisaziva kuti kutya kubato akati bebi nandigari nefoni sinzi ndakuziva paunogara ndenge ndichingouya saka aigona kuuya kana na 12 kudai akabata mabhegi ouya woti ndopachina kuola patiri kuti vanhu vepadhuze vanofana kurohwa because when you are close to him waitoziva zvaaita saka vanhu vepadhuze vanofana kurohwa uye enimo haana girlfriend guys akeni imagine kuchinzi kubva kupenti wakapfeka tipeyo nemabhurisa zvakapiwa evidence handinatsokuimagina sekuferigwa zvese musi uchiinda uchinzi zvese zvakapfeka zvese izvi evidence wakafila sei nayo so wakabva wakapfekei ndekamanxube wakabva wakapfekei nokuti bandachinzi nepolisi handei kumba kwenyu apa inini kuti ndichienda kumba musikana wobasa achasvika akati kuna tete kunokauya mapurisa avo chai kuti chindikati kumba hakuna chiriko apa imagine sisimeri kuvanhu vemurani ndakatengesa maketeni ndichinyepa kuti ndibaba wangu wanditumira ndisingadi kuti vanhu vazive kuti nditinga boyfriend yangu apa wakagara chokwadi kwanga uri innocent wanga usingazika waingoti munhu ari kuchikorokoza ndakati ndisingazivi but pandakazoenda koti ndikaziva kuti anoba ndakaramba ndichingomuda akadaro ndochokwadi Alright, at least you're being honest. So I went up court. Asika, went up court. Wazobatwa akabatwa sei ngatimudzikira kumashure akabatwa sei mukomana uyu ndingati mapurisa akanetsa because aiuraya saka kuchikorokoza kwaenda igona kuti akaenda nhasi odzoka mangwana ave nemari saka panext pedu paive nevamwe gogo vaitengesa doro woya woti Tindo mwanangu kumbori kumaine wai kwaunoenda uchidzokawo nemari ne1 day kudai akati gogo indoziva kunonzi kumugwafu saka chakaitika ndechekuti mapurisa akapesera because aishayikwa aisabatika aifamba manheru akauyawo kumba aingooneka manheru na12 ongondoona 1 hour tisimedi kurara neni hana because relationship yedu yanga yakakombwa nepolisi too much even before waziva kuti imbavha ndisati ndaziva ka vanhu vemeri avaitoziva but ndaiti ari kunyepera saka relationship yedu yakagara ichingozi nemapurisa mukati because mapurisa avaimuziva munhu alright saka I think pakazoita zviya zvekuiswa vanhu kufamba vachipiwa mafoni number mudzimba vachinzi mukangomuona handizivi kuti zvakaitwa sei
Sesimeli musiwo yakauya na 12 ndikanzwa achinoka pawindow kudai ndikavhura window akati ndini ndikamuti pinda apinda muspare mandaive ndiri mamune mabhedhi 2 akarara pabhedhi apa ndikarara kubhedhi sesimeli andizive kuti dhore kudining rakapaswa chirudziyi hatina kurinzwa vakapinda murumu memusikana webasa vakamurova vakangosvika vakarova zviya zvekuti havana kutarisa face ende information yavakapuwa vanhu avakanzi musasvika muchimubvunza munhu airova yesesimeli mukatangirwa ndimucharohwa saka vakasvika vakatobhipa vachirova munhu wese vakasvika vakatanga kurova musikana webasa vakabuda murumu memusikana webasa vakazopinda murumu medu isusu saka pavakapinda pavakagwejenura dho vakaita rekupasa ndakaita kunge ndiri kuhope ndopandakamuka zvikanzi Dzakutsaku ari kupi ndopandakati handisi kuziva zvekuti unenge uri confused uri kuhope ndopavakati right uchaudza vamwe ndopaakashanyarika ari kune rimwe bhedhi pavakati uyo kwakumubata akarohwa zvokuti ndakatanga kubleedha vakati mainini tinokubikai mazvinzvo hamubleedhi zvinhu zvamunenge muchiziva kuti imbavai ndomabata handizivi kuti ndiani akamuona na 12 paakauya kumba ikoko handizivi kuti akamuona akanoripota nekuzouya vakawanda kudaro ndiani pane pakatodzvagwa kuti zvese zvinenge vachitospaya vanhu vachitoona kuti zviri kufamba sei zviri kudii saka ndokutogwa ndokuinda anga kaba dzimba dzipi nedzipi because vanhu vawa nekubika kuti asi wakatombopasa kumba kwedu ikoko anga akaba chine ende munhu uyu anga akaba pane painzi hanzi masikati machena akasumudza mabhegi evanhu vaibva kuSouth Africa aive nemaketeni nechichiwa koita kwaakaba kwakune chechi yeZCC here akaenda pachechi ndopanoona kuti mweya aibakana nemapoto masaru akaenda paZCC ipapo akanoba but uyu anga ane problem yekuti aiuraya saka nyaya dzake dzadzawandisa akabhourayani akauraya ndingati kuchikorokoza ikoko kwavanga varuko akarova munhu akanzi ari pagweru ari pacritical point akazonzi ashaika then akazova umwe mukomana wakandiona ndinaye then akabaya futi mwana watete wangu wakandiona ndinaye likely haana kuzofa anonzi Takudzwa akambaya nebanga akambaya nebanga aisada hanzi anga ari munhu hombe kwandiri ndandiri mwana mudiki saka anga ane kuchenkera ngazimo maziva makorokoza akambaya nebanga saka iyo after zvese zvichiitika chiro hama dzako waingomuda chete ndoda kukuudza chokwadi munoziva ndakapedzisira ndadii vanhu vanogara mugweru kana vari ponga wakwire nyaya inofanira kunge Sisimeli ini ndogara kumukobha 19 moziva ndakambopindirwa nemunhu akajamba kumukobha ndikaskrima akabuda asiriye mukomana akamborora kumukobha achiba Dzakutsaku chete akanetsa Dzakutsaku iyeye ndakutobatanidza kuti nyangwe pachechi yeZCC pakabiwa kumaraini yeku20 iri pa14 pasaidi nemashopu ndiye Dzakutsaku saka rekatipedzisetiwe kuti nhasi pari mahome care angu auya panapa rekatiyezonzwa kuti dzakafamba saka papaya aidi taura chitidzo yese apedza kutibaya hama dzako nekurova waingomuda still asungwa kudaro paakazobatwa nemapurisa aya akarohwa ndikati vedu kuti mumurere munhu uyu munomazviti enda naye kuchitokisi vakabva vaenda naye kuchitokisi ina 4 am ndakamukira pagweru central vakati wadzokazveiwe mwana iwe saka vaifunga kuti ndino blackmail kana kuti iye anonditi ukandirapa ndokuuraya but kwandiri he was very nice vanhu ava vari very nice zvekutoti iye even anymore kana ane girlfriend anenge aitori munhu kwayo girlfriend yake iyo ndobva ndainda ndikati ndamuigira hembe because pandakanzi mupfekedze hembe ndakadzishaya because ndairohwa nehanhu achirohwa ndikangoona pijama ndikamupa pijama rangu akapfeka akaenda na 4 am ndikabva ndainda ndobva ndanomusiyira hembe ndichidzoka ndobva ndatanga kufamba maprofita nemunganga Sisimeli kuti abude ndichinyatsoziva kuti ndo zvaari kuita izvi ndakazonzwa kuti kune munganga yanga iri kwaChirumanzu uko kumusha kwedu ndekwaChirumanzu ndobva ndatotaurana navamwe mamai aigara paarea pedu ndikati pane nganga inonzi inobatsira chichi tadii kutsvaga mari tiikwidze bhazi uye imbotibatsirawo nhuna dzedu kunomoza vamwe vanhu vane vachitambudzika mudzimba ini ndobva ndanyepera dhedhi wangu Botswana ndikati ndikuda mari yakati zvemari yekuda kuzobhadhara nganga iya ndobva vanditumira mari ndobva atokwidzwa ndobva auya but vakatosvika ndikatovaudza ndikati ndine boyfriend yangu yakati nyaya dzake dzakadai nganga yakati ini chandaa kukwanisa kuita ndechekukupa mafuta ekuti azore atyikanwe nemapurisa hani mukuzviona ndo zvavakakwanisa kundipa vanaondipa zvekuti arege hanzi nekuti abe zvine musoro ndo mashoko avakataura baba ivavo vakati nekuti abe futi zvine musoro kwete kuti abe zvinhu zvisina musoro ndobva vandipa ndobva ndabhadhara mari ndobva vambogara vachibetserawo vamwe vanhu vanga vari kurana ndandokuzoinda achiuya ndobva ndamupa pane paakatozobharirwa achinzi munhu iwe achiti chero akaita medhi anoburiswa mhosva dzaanenge achifanira kunge dziri mukati anoburiswa vakazombomutora vakaenda naye kulowa gwiru
vakambonotsvaka vakanowana dzimwe mhosva. Anoti akasungwa nhasi anonyoresa rimwe zita, akasungwa mangwana anonyoresa rimwe zita, akasungwa rini anenge achingonyoresa. But inini handizivi kuti chii Sisimeli, ndaingomuda zvakadaro. Saka izvi zvari kujere. Izvezvi ari panze, but ndakazotaura nasisi wacho achiti hanzi kuti musi uno hanzi akaita sei akaba here, saka vaita akavharirwa. Izvezvi hapana wiki achinzi avharirwa, but pandaa ndiripo Sisimeli anga asingachavharirwi, ndaifamba ndaisavata. Unaone makore mangani naikole kufambira munhu kudai? Ndane 18. 18 zazopinda muganga kunofambira munhu kuti agadzigwe. 18 ndaifamba Sisimeli, handikuudzai nhema. Ndaisada vanhu vakataura kuti siyana naye Sisimeli, ndikasvika ndikamuudza mumba menyu maisa muvata maimupindirwa mukamurohwa family yese kuti mamuchiti musikana wangu asiyane neni pakudii. Ungotogadzirwa wewe. Saka makazosiyana sei naikoda? Wakazobuda sei murelationship ndizvakaoma? Kusiyana kwandakazoita nemunhu yanga asingadi, akapedzera kundirambidza kutaura nababa vangu chaivo, anga asingadi kuona munhurume padhuze neni. Akazoti ndakuda kukuroora, apa kune vanin'ina vake kumusha kwake kulowa Glory. Ndikati saka ndorarama sei kana usingadi vheni nevanin'ina vako kuti vatambewo neni vachiti gulezi vachiti gulezi. Bhozi iye akataura akati inini ndichagara mujeri nekuda kwako. Kungokuona ari padhuze nemunhu ndouraya straight. Kana ndakabva ndazongotiza ndikaya kuno kubati mawira andakaita munoziva kuti usiku hwacho munoziva here Sisimeli kuti akauya akanditi Dhuve anoera Dhuve, akanditi Dhuve iri kundiudza kuti uri kuda kubuda muno munyika. Anga nemushonga. But man'o unoziva here kuti akati man'o unoziva here kuti ndogona kukugura makumbo aya ndoziva kuti uri wangu forever. Ndobva ndamutuma aiputa mbanje, ndobva ndamuti mbanje unotora mari unotenga mbanje, ndobva ndatotiza ndikazonorora paTrevadol. Dhedhi vangu Sisimeli, mukoma wadhedhi vangu ndi manager paTrevadol mutaundi. Ndobva wanorara ikoko. Ndopa ndakazonorara padhedhi wangu paTrevadol mutaundi kwakuzofuma chitobata mabhasi. But chaka chakuita kuti uchitani chani chi? Iwe wanga uchimuda kudaro. Iwe ndakazobayiwa nebanga, ndine mavanga. Naye. Aiwe. Waidana nemhondi ungadei wakafa. Ndo vaya vanouraya magirlfriend. Iye anga akatoroyiwa iye. Ndo vanouraya vaya. Apa zvese zvachikuitira zvese izvi kana kumupa kekere pakati nonaka here wanga usina mupa? Iye akatotaura akati you are very young, ndokumirira pan'oyo kuti ukure, ndokumirira. Anga asingadi neni chemo. Ndezvemushonga, ndiwombotori mushonga chikwambo chake. Yuwi. Inga zvakaoma. Musi wakarova mukomana akanga achinditeerera ari kumasure kwangu. Akamurova, munhu asina foni, saka anongoti kana abudikira chero nepaunenge uri wakamira nevamwe vanhu vomuchiita nyaya. Taitotaura nauri sekuchechi. Ndobva asvika akamurova, moziva kuti vanhu vakaungana vakati ngaasungwe. Akauya akati ari kuti ngaasungwe ndiani. Vanhu vese vamuRichmond muya vakanyarara kuti ziye zvikanzi mapurisa acho achitora munhu, ndikangonzwa ati ndini Tindo ndamurova, mose munomutama munhu. Mapurisa akaya Sisimeli, vanhu vakanyepa kuti munhu yangopondwa. Iye Tindo achitoripo, takatoungana kudai iye Tindo achitoripo, vanhu vachinyepera mapurisa kuti angopondwa. Akati ndakamirira kuona anoti Tindo. Iye wacho akataura kuti enda apondwawo nemunhu andisingazivi. Anga atorohwa zvekutonyarara zvekusatogona kutaura, aitova mufudzi wemombe, akatonzi hama dzake hadzizikamwe, hama dzake dzadza kutsvakwa asingachagoni kutaura, atova pakoma. Mwana iweka. Kuita kutonga Richmond, chavakadi kuita kumukobha kanorohwa nemakorokoza ekumukobha uko. Ameno kuitonga Richmond yese yamfunga. Mukobha kune makorokoza anorova vanhu, dei akaenda kanopedzwa ubhuru hwese kumakorokoza ekumukobha uko. Showe, zvongori pakweka nezvava uchaurawa naiwe. Ini ndinda ndamuregeredza because Sisimeli aiti akasungwa ndaenda ndotoona muti Dhondiwari. Ndaizva kuti ndikaenda paya ndikanochema kuti ndoda kumuona, vaindibvumidza ndomudza Dhondiwari, ndichibva ipapo ndakutotsvaka vanhu vanomugadzira. Hei, wanga wakapinda. Musongo uchabatirwa vabereki vako ndopawaizozwa sei. Musi waikuraira vabereki vako ndopawaizoona ipapo, kana kukuvadza kusiya muuche ndopawaizonyatsokuona kuti budana neserial killer chai. Ndotofunga kuti iye wacho iye anogona anga akagadzirwa nemushonga. Hakuna zvinhu zviri normal zvokuti adzi mukomana kuti anongokuda kuona. Iwe ndongotori mushonga wake. Because ndosaka angasara kubatwa neumwe munhu because aiziva kuti mishonga yake inopumuka. Hakuna murume asingade bonde. Nyangwe watenda kusangana naye nhasi andokuzoti hatigari pese. Saka izvozvi haazokutsvage here kana akapinda kunokutsvaga kune imwe nyika.
sisi wake ndaitaura navo zvangu zvokungotaura navo zvokungoti ari sei ndichingori waridhi semunhu wandaiziva unhu wake vakanditi hanzi akatombovhura shopu hamene kuti angaiwanepi mari hanzi akaisa musikana wabasa handikatotaura naye kuti mwangu akaenda kusouth africa hapana paachadzoka dai wachitoroora kana iye ari mushopu hanzi akati nhevha ndinomumirira because ndiye munhu aive mai vangu ndiye aive zvese kwaina nhasi anongoti ndomumirira saka makamirirwa usatoroorwawo nebvuri rinokutera remurume rembavha yakadaro shova unonogezwa munyama chaiyo munyama ende sometimes inotombomufunga honestly andiri kuzviona munyama unotombomufunga obvious ende zvashamisika unogona topa mangwana wakadzokera kukwira bhazi kuita unomutsvaka munhu wako yei mangwana wakatoti ndaveko ndakadzokera munhu wangu because hamukushandisirwa mishonga ichokwadi inenge iri mishonga iyolanda anenge ashandisirwa mishonga vabereki vacho bva vanonditsvaka nepamafacebook uri seiko makoti wakazoramwa mwana wedu aiwa kana vabereki vake vaizviziva vanofana kurohwa vanhu ivavo vari padhuze enimo zvitsva iyi hamene enimo vanoziva hakuna enimo ana kutanga kuuraya nhasika akatombouraya pane zvaiitika funga kuti baba vake vakunzi vaiuraya saka kachini kakesi kemumhuri anotozikanwa kwazviri kubva zvakaoma polisi yemuzimbabwe kana yada munhu inomubata within 2 minutes iye hasi kubatwa nemhaka iyi nokuti akanyoita sei vari kuziva zvavari kuita vabereki vacho vakanyatsonokohwa nepasi pegaro rembumburu pai kunyatsobikwa cheko chekuti tembere tuchirwa mumangayaka tunoita odha pamwe hoteresometi yake chinogai chagoti kudi pamwe ndiyesatozoti anomuda even matauriro ake zvinatouikoti achiri kumuda matauriro ake antodzwa kuti achine kasoft spot naye chokuti munhu iyeye akatongofona chete kuti uripi uyu manguve anozoda kuti uyu aubire kuno kusa mutore kamangusa manguve auye kusa apfugwe nepfuti koko kusa zvitori nani afire koko kusa mutore chisimbeli chandoda kuziva ndechekuti moziva kuti chaita kuti ndinyanyomuregera handizi moziva kuti aiti akaita mhosva yaaita ndikada kuzama kutaura waigona kutonzwa kutoti bheta ndisungirire handizivi kuti chii chaitika aichema zvekuti ndaipedzisira ndanzwa tichi kuti munhu uyu zviri zvega here chero akandirova kudai ndakambotanga rohwa nesimbi first time akandirova akatanga kuchema akati handizivi chandazviitira bheta hangu ndizviurayi mani handizivi kuti chii chaichitika and imanipulate nditogaya kuti ngaamutore ini kusa afire kusa anongorohwa zvake nenyere musoro ofira kusa kana kuitwa matai zvitori nani bcause mugweru bada kupedzera vanhu ngaainde kusouth africa anofira koko ndoiwokonawo kundirambira kuti ndiri kuti vanhu vari close to vanoziva iwo handiwe uri close kuboyfriend yako waiziva nezvake thats the same thing neuyo ari kuuraya vanhu pane vanhu vari close to him vanomuziva pane vanhu vari close naye vanotomuziva hama dzake hanzi nasimba racho list regweru unotora mukombe vakomana tinobura hombe here isiste regweru gwera aiburi hombe zvokudaro amendo mazuvano gwere yaibura hombe kudhara kwaiburwa huru amendo mazuvano amendo ndizivi wangu mazuvano pa14 panoburwa homba kwai kugweru kunozarurwa huru pa14 majeneresheni achona anenge akuita hatimazivi anenge achizarura hombe atihomazivi ana vadiki hativazivi kana sisi nemamune chingwa vakomana mabatadze kuzvitora ungabatadze mhondi aiwa nhasi mamune chingwa chenyu isu pano tagara tichaiwo chingwa isu chingwa kungouya ndingoti gataurei nyaya dzakadai idzi vanhu vanongoda nyaya vanongozvizarira pano tichizvitaurira nyaya dzedu kana mukaona musina purotometa chokubika mega chomubhakwa aiwa shando dzenyu aiwa indikanati dzakune dzemurodhi handitodzisiya nhasi kati achaura izvozvi toita kungoita dzedu idzodzi pano hadziperi dzotonaita vanhu zvinoti munogwa kuti facebook inotonge ritoxic but moziva kuti simedi inotibatsira inini hangu honestly ndikasiya foni yangu ndetonge ndasiya mwana ne5 years achibika asina gasi aiwa haisi toxic kwese tagara panapa kubva makuseni taita 2 hours ndofunga 3 tiri pano pane toxicity yeyambobuda pano tiri kungoseka nyaya tiri kungonakirwa saka facebook you can have fun mukatoseka mukatodipa sina kana zvetoxicity zviripo zvetoxicity zvezveya munenge muchitozvida munhu ndovanenge vari itori content dzavo kangani tichingoya pano tichitaura nyaya dzedu kana nyaya dzavo tichitonakirwa tichitofara tichitoseka vanhu tichitoparadzana zvakanaka ini ndatanga kusuka maplate zvinoda topedza ndakutotsvaira mumba
hapana ambotura munhu, hapana ambodiri, vanhu varongozvifarira pano tichitongozvisekera tichitomita New Year's Eve yedu takatomirira kuti time tifambe tichito handimaona. Saka aiwa we can do that tichitoita zvezvato tikanatoswera pano titoswera pano tichingoseka kudai tichingonakigwa kudai kutodarika vanenge vachimuka vacho kudarika kwekuitwa noizidzodzi panosekwa hapo nyangoti intaneti chinhu wani chatinongoziva zvaunodaiwo paintaneti unozviwana. Ukada kuchema unochema, ukada kuseka unoseka, ukada kutuka unotuka, ukada kutukiwa unongotukiwa. Saka vanhu vazhinji I think we just prefer kuti ude zvaunoda iwewe munhu. Ndizvozvo ichokwadi. Alright, Sisimeli Musarabo, ndada ngosho. Alright, man, thank you very much. Be safe for South Africa. I think you should just look for a boyfriend. You take move on. Usaramba dzokera kufonera nevana. But now, no, you have to block them. You have to block them. You have to block them so that you move on and ukate matais esekana zvaibogona imboto ndakana kumwe kupi kwaunofamba meno usvike uchishandirwa kubviswe mweya usho so zvekutanga ndopinda kuma 10 days kutanga nhasi ndisisimeli because ipapa ndandikatota nhasi twacho chitoti ndikauya ndouya ndichikuona isho kana kuri kufa kwako shamwanoda kufa chinoteera yes akuona nokusiya haakusiye chokwadi so siyana chitobuda kwazviri batsigwa kuti ubviswe mweya we zvachose naiye akanga mwene zvako zvouchifamba hako chifamba utire kuti ubatsire kuti afuratire mwoyo wako zvichingopera ende usasangane naye because anokuuraya ndomauraigwa netwa vanhu nemaboyfriends ave waya ndo mauraigwa netwa vanhu waya kana tochinja nhamba yako futoichinja nhamba wotochinja nhamba siyane nazvo but mai challenge iri pakuti kana asingasungwi uchazoda kudzokera kumba at some point saka anenge angokumirira saka inini kwanga ari kugweru inini zvangu kana ndichienda kumba ndoenda kuchivhu kuna mai vangu kugweru ikoko handichawanzokuendendi alright dear. No, thank you very much my dear. Ndimbotaya kuedha mukoma Charles apa ari kungofona ini mukoma Chalenda nchiti vachazouya vane life yavo vega bcause nyaya yavo yakakura haisi yekuti tingati wakati afonisha bhatiri tichaswera pano ndikatanga ndopera power before 3 handichazogoni kudzoka ndikauyawo koko kuzvi3 togara kusvikira late handiti nhasi New Year's Eve vanangu vachida kutanga gore that's the plan kezvifoni andatoisa pachaja pa yekuchaja yakajegera yanga yatosvipeni 13%. Mukoma Chari vantodawo life yavo vega kutaura chokwadi because nyaya dzavo dzakawandisa tichinyatsa kufundisa chidini iripo aiwa guys hamoni tambotandara here tosodzoka time guys tambotandara tosodzoka time anditika aiwa zvakanaka Sisimeli bye homi bye dear bye love bye right so guys tosodzoka time ka anditika tobatana time guys timboti zororei zvedu tozobatana futi paleta anditika nhasi tati aiwa toda kuzvipindira mugore redu nyuwani zvakanaka nhasi tozodai aiwa laina ndozotadza kuningirira kuzokontinya time ndozotadza kundinya later ndaswera pano so ndofunga kuchaja foni ndozonyatsa kuuya zvangu ndakagara tichiita hanzi working tonight mozoona henyu paleta munenge mamuka kuma3 though munenge mamuka yanga yakunakidza life yanga yakunakidza tichangonakidzwa futi chero ipapo tichangonakidzwa futi tozodzoka taenda ndopera fiwo ka guys ndinozopera fiwo yekutaura ndodini ndopera fiwo guys saka ndokubatai guys time anditika be good.